Faith Felicitas number 1. Say. Hesi achi woro murisei kwa shumba. Murisei kwa achi woro. Priscilla Makadenge, thank you, my sister. Teamwork. Inonzi teamwork. Techita teamwork, tese, teamwork. Something is wrong, phone yangu. Yangu mira ma comments for 3. Hazvinei mutero zviri sei. Wow. Wow. Oh, andimuudzi. I'm not going to tell her, sister. I'm not going to tell her. I'll tell her on the day in question. I'm not going to tell her right now because it's going to be a problem. Let me just wait. I'll tell her as a surprise. Murisei, guys. Murisei, guys. How are you? Guys? Murisei. Dukuseka one of my sisters, one of my close sisters, one of my own people, one of my closest sisters. She normally she's a quiet person. Avakomendi zvekudaro chi, but yo mudhaya rakakwana. Saka she likes Shakira so much. Vanofarira Shakira darika doidoi. Saka she's been always asking me kuti Shakira no birthday yarini. Saka birthday riya rakusvika manje ririko nemandi. Nasanga chi anti vari vavhara chikoro. Saka anga achicelebrate nemafriends akewo nokuti holiday anenge ari paholiday ka havasimuoni. Saka ndikati zvikanzi birthday ndikati ratosvika nemusemandi. Saka zviri kunzi ndiri kuda kumutumira mari yekuti aende nemafriends ake anofara, but ndikati I'm not going to tell her. Ndozomudza kana ndozongomusurprise kana zvichinge zvaita kuti watumirwa naGules namai guru namama wakuru this chi wanzi endai nemafriends munofara mune mandi anenge achibirthday. Thank you, my sister. Thank you, sis vangu. She's my close person. My closest person. Anototi ndakaporonga pa live anobva pandopedza live ndiona kwatokandwa makomenzi kuseri kuti next time pakati ndikadai ndikangoita kunge ndakangodai so chete kunza ndizvidi zvawatoita izvozvo zvokuti unga uchipindura vanhu mastreets chinda kuona and same time nezuro pandai hondo yandaive nezvivana nayo nezvivana nezuro paipa yekuzimseleb ndakaona kwasiwa zimessage kazi hatisitombo kana you have to stop it now. Ndobva ndatoudzwa same time. Saka ndo my sisters and now she's 69-70. I think she's around 69-70 ikokoko. Kweko zvamunotamba naisimiri kuye kuti kundai iwo unonani makuwa ini ndanga evavhara ndanga ndisati ndaningirira. She's watching so I know she's not watching. She's bedroom kwake. Ndiri kutoti ndichazoikanda panapa paweekend zvewoza Friday iwo wakumanya neguwa usiya siya makuwa iwe. Right guys, andisi kuda kugarisa but ndine magoods andina wakawanda ndizvo ndomatakura ndiuya nawo here panapa munofanirwa kuti muone goodies kune vaya vari kuda kutsvaga zvokuita vaya vari kuti hanzi zvavo gogo ndigogo watove gogo ndigogo, but she's my sister. She's my sister. Why should I call her granny? Because havana muzukuru vanongori nevana vavo but havana muzukuru, so she's not a granny to me. Yes, maduepi mfano support your sister. Yes. Kutiktok ikoko. Machembere makamirirwa neni kutiktok ikoko. Mata makumbe orisei.
uri sei Martha Makumbi hanzi takuona kupi korutendo wandionepi munokumanyawo imi ine nchida kuzoikanda panapa tumuzoona pano imi makuteera kuTikTok hesi Rosa munhu wangu ndeipi zviri sei hanzi zvimwe ndezvimwe munotamba vakomana hanzi tatoonerera mumastreets aiwa kukonda hakudzai kati kumastreet vachadzika mazva kumastreet mumastreet vachadzika Primrose handitombodi kuona zviri kuitika mastreet ini ndinoita yandoita chete ini ndinoita yandinoita zvekumastreet don't tell me munoenda kunoona kuTikTok ikoko zviri kuitika zvekumastreet uko indai kuTikTok munoona uko ela musandivigire zvinhu zvekumagrupu asina basa nokuti iri vanayo because iri kuTikTok guys musandiudze zvinhu zvekumagrupu asina basa magrupu asina kana basa musandiudze magrupu asingagoni kutaura zvinhu zvakanaka zvitiwa nevanhu vanongomirira kungotsoropoza musanditaurire zvinhu zvekumagrupu asina kana nebasa rese haana chanondidzidzisa haana chanokudzidzisa imi indai munonakirwa nenyaya yako koko kwamunenge maona yakandwa munofara ini kana ndakuda tichiuya pano chakuigirai pano I'll bring it here when the time is right ini nezandoda kukanda weni saka vebvapo vanezvichibvefefe vabva vamhanya kunotora because varoda kufai saka kana pasina kutagwa meli group harifai kana pasitagwa meli group ringafai haringafai saka inoida kuzokanda cheFriday ndozvanandichida uri kupi ndechida kuzochikanda paFriday paweekend chiti was a Friday zvove vheveve vanenge vatomhanya kudhara kunotora kuita kunge zvoshamisa undoshaya kuti shuwa kushanda meli imelanga ribhizi kutotsvaga mari kushanda meli kuti imi nei ndambobvunzawo guys vanomboshanda here vanhu vanombochunguvawo ekutsvaga mari kana chikushanda vana meli munomboitawo dhola neFacebook 5 rand hayo munomboitawo neFacebook ndombobvunza guys kuna munombocha vanhu vanoshanda imi vanhu vanoshanda kana kuti kushanda vanhu muzamudei munhingirikiri munangagwa achivhura makambani true dei vanhu vachisiyana nenhingikiri vachivhura makambani because vamwe vari bhizi kuruka mari ipapa ndatouya nemari ndauya nemari ipapapa zokudzai mari andakudza ngati vada kutanga kuita bhizinesi vavaya ndakuzokutaridzai magudhisi unotoshaya kuti kukweretsana dhata rekuti vashande vana meli come on guys but anyway hazvina basa tiriko isusu ende TikTok tichakupai zvinanzi hatisi kumira antika tichakupai zvinanzi zvatinenge tichikanda I'm just going to to give you more and more antimazvona right chinzwai guys aiwa ini ayo imi guys musauye nenyaya dzekumastreet muchindiudza kuti taona chakati kana maona video onai video mukomendera koko indotofunga kuti maiona kuTikTok kwangu kuTikTok kwangu ini kana maona video mastreet wonai video mosiya ikoko musauye nazvo pano muchindiudza pano anditika kuti kwaitaona video kwakati hanimaona regai onai ikoko inde munoona ikoko moya pano musandidze kwamaiona imi chingwa ndai munoona koko mukomenda koko ini kandazokukanda panapa kandazokukandirai panapa nekuti zvichauya pano ndokukanda ko zvichauya futi pano kandazokukandirai pano tokomenda futi zvepano hanimaona siyanai nezvokuti mundiudze zvinhu zvekumastreet handidi kuzviwa especially kuzvinhu vanhu vasina basa musanditaurire kuzvinhu zvemagrupu zvisina basa please handitika right saka nyaya yandikuda kutaura guys kaendaya naye panapa ka inyaya yefeedback yemwana uya wanesuro right kwai toshanda semuchitivu nambabvu kudai kwanayo right nyaya ndaya nanyaya nemwana wanesuro yaya ndakakudzai guys ndikati nyaya iyi inenge nemapotholes kune vamwe vakasendsawo mukomenti ndikati nyaya iyi nemaburi handi saka hanzvadzi vaiva tiri busy kutsvaga mwana yaya kuti zvakafamba sei handiti hanzvadzi vaiva vazondisendera message makuseni right actually imwe nyaya iri panapa inini handisida kugarisa guys ina ndangoti nditaure nyaya yefeedback ndokupai magudhisi ari pano handi kune avo vari kuchema chiti mari dzatiri kushanda mudzimba hadzisi kukwana handi neavo vari kuti inini handina chekuita ndoda kutanga kuita something handika ndiona ndangofambira yes beth ndona ndafambira but pane imwe nyaya yechi3 nyaya dzacho mangwana ndinenge ndisipo ndoda kuenda kunonzi ichi kunzvimbo kune mwana waya murume akakashutwa kwakuya kunonzi kuchi
kwatoda kuenda. Saka vanogona kusangana neni, please ngatisangane ikoko. Anditika vanogona kusangana neni ikoko, please ngatisangane ikoko. Vanogona kusangana neni tindi takawanda kunoona chimwe wedu. Saka mangwana ndokwa ndichinda. Saka nhasika ini guys ndiri munhu anongoafa nditika ndine chishop changu chimwe chandinacho. Saka ndanamboenda kunoorder. Saka magoods acho akawandisa kuti ndipinde futi mukitchen nemi. Mukitchen it's a mess. Mune mess isingaiti mukitchen. Saka ndikapinda nemi futi mukitchen ka vanhu vakazoona kubva kwatanga kutarika futi zvinhu zvisizvo. Hanimoona kuti natoga zvinhu zvisizvo kuti vapinda mukitchen vakazodai nokuti vanga vaida kuoneregwa. Handina chane chida kuoneregwa nacho because kuita kashop kana tikataka shop akushamisiri. Hanzi chitongogara ino kuti mangwana mira ndichitsvage mameseji ababa vaya. Ndingade ndakupindira magoods acho akawandisa guys, but it's a very good opportunity kune vari kuda kutanga chekuwana chekuita. Handimona it's a very good business opportunity, but mukitchen macho maproducts chakawandisa guys. Au yakazara box kasi zvekuti saka tamaburitsa tikamawaridza pa tabletop. Saka kuti ndiwe nawo 1 futi inyaya guys, mutambo. Baba vayaripo. Saka ndizive kuti ndichatry kutora, ndotora wandagona kutora, ndisinawo kutorawo. Alright. Hanzi simile munogara ku. Ndogara ku Rustenburg, right? Saka mwana uya chinzwa imessage yabva kuna mudhara. Mangwanani mamuka sei? Isusu kuno kutamuka zvedu zvakanaka. Ndakazorara ndawana macontact amai vacho vari muno muSouth Africa. Macontacts ababa vacho atina kutaura navo. Ndokwa akanga achigara. Agara nababa vake nguva diki. Amai vacho vanotaura vanoti 2 weeks or less. Saka mwana akatiza kuna baba. Ndo chimiro chiripo. Right. Mwana uyu ari kunzi anditika kwaiti ndiri kugara angari manyepo aitaura mwana ene zuro angari manyepo. Mwana uyo anga auya kuna baba vake. Baba namai vakarambana. Baba vari muno muSouth Africa, mai vari muno muSouth Africa. Mwana hana kumbouya namai ninzi kutaura kwaakaita. Mari mwana akatoba. Mwana anga achigara namai anditi. Saka mai ndofunga zvanga zvakuvaremera. Antimaona. Zvakuvaremera kudaro ndobva mai vaendesa mwana kuna baba kuti mwana chinogara nababa. Saka mwana anga achigara nababa. Saka zvoitika ndezvokuti mwana akauya nefoni yake anti achigara nababa. Asi baba vanga vatora foni yemwana vochirambidza mwana utataura namai vake. Mai ndo zvakavagumbura kuti ndakupa mwana anti ina ndichakosara nemwana ende ndikuwanzara isingaitika. Chinguri ndabuda makuseni ndawa nenzara sindakainisa nhlepa life asi ndawa nenzara ipapa. Saka ndida kukurumidza kufara kukata. Hanimaona zvikanzi mai ndo vavatichi ndo vaindisa mwana kuna baba vake. Saka baba vangu asingasadi kuti mwana aite communication namai. Mai ndo zvinhu zvakavarwadza manje kuti ko mwana zviri kufamba sei. Saka mai vangavonesana nababa pafoni vachirwa pafoni. Handiti mwanawo the love yemwana kuna mai. Handimona ndokubva baba vaenda kubasa aitogara baba vake ari 2 zvokuti mai step mother papa mai nini hakuna vaitogara baba vake ari 2. Mwana ndokusara ndokuba mari kwa baba kuya ndokupinda mutaxi akangopinda chero. Ndo masvikiro akaita mwana chi? Ndo masvikiro akaita mwana uku kumabopani. Hasira chingwa kwakazi ndisadye pa live. Ndani chitotanga kuti ndibike izvo zvimanudhuzi zvandichita pa stove but ndakaindisa pa live. Basi ndawa izvo zvinenza chinguri ndabuda kuseni kwandabuda kudzoka izvo zvimai manje. Andiwana. Anzi iTV hazviti kuti munhu adye pa live nokwanisa kumwa but pa TV haugoni kudla. Ndakaudzwa nemame madhayari mu comment section. Hanimona saka ndo mamirira akaita nyaya yacho antimashona. So mwana waya papa kwakuti handizi chakati kwakutongovanzawo zvake. Mwana waya ato izvo zvimai vake vakazotsvagwa. Saka nzvadzi vakazovata inoti ndaitry phone number yandakaitry vedu more than 15 times phone number yanga isingapindi. Ndikapiwa dzimwe hanimona ndikatry futi kudzifonera dzanga dzisingapedza ngoenda voicemail ndikati asi kudai pamwe magetsi ekuZimbabwe kana network. Saka nzvadzi yava ndo handisi kuziva ndotozoka kuti mai vemwana vakamuwana sei but zvisina ndapiwa namba dzamai vemwana. Indiri kunga titaure namai vemwana. Hanimona amoti munozviona sei. Ndapiwa namba dzamai vemwana ndinadzo. Handizi kuti ndotaura here namai vemwana hanzi dyi ndo hazvizobude ndakanzi ndisadyi unoti unge usiri kuda kubvuma utsurwa nemasisters ako padiaries kana kuti nevafana vako padiaries. Hanimaona abva vatofona nzvadzi vevai anzvadzi maswera izvozvi nditori palive ndachitopa feedback yemwana yeye matogona ndichoti handapiwa namba dzamai ndanitotaura nezveizvozvi. Alright vasvika
varipo ndangotanga kungofona direct line handina enough airtime ndokufonera ibeka hapana kushata alright muri kufona pawhatsapp amofona direct aregai ndifone chero direct tinyatsonzwanana alright pakanaka right saka mai vemwana vasvika vari kunzi vauya notite vanga vatofonikwa hanzvadza ndida kuvatenda uku maiona inonzi teamwork guys maiona inonzi teamwork actually tofanirwa kumboorganiza handitika kuorganiza inonzi team building moiziva team building ndikutaura madhairis chaichaiwo kwete vaya vemakuhwa vari kuya kuzotapa nyaya timboita vari kujobek pretoria chitomboita inonzi team building totsvaga vanodzidzisa zveteam building vari kuuk iwo kana mapinda musama handika moorganizawo moita inonzi team building ndo inonzi teamwork nababa avo budhi hanzvadzi ndoda kuvatenda handizoti ndovatenda sei hanzvadza vamira semudhayari ndibaba vakuru vamira semudhayari hanzvadza vamira semudhayari hanimaona so dhayari ripejedu rine vanhu vari level headed rine vanhu vakuru rine vanhu vasingadi zvisina basa these are the type of people that we have padiaris tinega ndivafonere beki tinzwe nyaya yacho maive mwana zvavauya tichinzwa nyaya tonoti nyaya iyi inogona kufambiswa sei. Regai ndivigire chikafu chacho ndawane nzara truly speaking tingataura hedu zvimwe nzara ndo yandiuraya dzaa past 1 tisina kana mbona nzvakana chinhu aizvo kuenda futi network yavafa right so all right manuduzi voisa machimbo wandinyima. Hello. Yes, hanzvadzi. Makadi. Aiwa ndiri right. Tiri nani. Right. Titaure navo. All right. Taura ino. Makadiko mainini? Atukumba makadi. Tiripo. Ini ndinoitwa SIS MELLY diaries. Kumwana tatiri busy kutokutsvaga ine kuma social platforms nekupi tichitsvaga kochi chakaitika kumwana nai mainini. Mwana akakumbirwa nababa wake kuti auye kuchikoro kuzovhidza kuno. Alright. Saka ndobva tabvumirana. Inini nokuona kuti ndotanga ndichishanda zvakanaka. Basa acho ari kunzi ndobva ndabvuma. Ndobva ndava pamwana. Ndava pamwana zvakazoitika pamberi apo. Vava kuti chifo chavafonera sezvataura navo. Ndozvataura navo mwana akuenda kuchikoro. Zvava zipi ingawati takabvumirana zvakanaka zvichatanga. Sokuti andisozita kuti tiri kuitika. Right. Mama munogara kupi? Inini kuBretsi. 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 Aisho zviri kumaolori mbari kumusha kuChiredzi. Matobva kuChiredzi so? Ndabva kumaolori. Imi munogara kumushasi? Kuno kumama kaya kuzosiya mwana? Kuzotsvaka basa zvese nekusiya mwana. Murutsvaga basa rechii? Ndaitanga mumba saka ndobva ndambonzimira pandangoti ndanga ndangouya nemwana chimusiya ndobva ndanzimira. Ndikasvika maolori kundotsvaka rimwe. Saka muri kuda basa? Alright. Saka chakaitika kuti nababa vamakarambana makasiyana zvarini? Pane 13 years. 13 years masiyana? Mwana uyu anga ne1 year. Ndivo vakanditsvaka paFacebook kusvikira vandiwana. Ndobva ndatanga kutaura nenyaya yemwana zvakanaka. Vazokumbira ubava basa. Saka havana mukadzi here? Vanongowana vachienda saka kuti ndisise izvo zvekuti vanaye izvezvi handifundzisisa but pandaindako kwavari handina kuona munhu izvezvi handisivi hangu. Alright. Saka mwana anga achienda kuchikoro here kuzotiza kwaita kwababa uko? Anga achiza anoenda next month. Wanga achiza next month. Saka apa pofambiswa sei panyaya yemwana? Ndafunga kuti ndimudzosa kumba. Alright. Mirai makadaro mama. Mune makore mangani? Ini ndepekai. Right. Pane munhu ari kuda basa good age faith, ndo good faith. Toda kutsvagirai basa pane pandakubvunza because tinotobatsira zvakawanda. Saka I think pane munhu anogona kukutorai panapapa. Handika ndosaka ndabvunza nokuti ndine timu randinaro izvozvo panditotaura nemi kudai so. Handimaona. Munogona nyi kushanda aditi? Munogona nyi kushanda? Zvino mawana basa nhasi mimi mwana anotakudzwa nenda kupi? Ndongomutsa kumba.
Kumba kunani? Kwaba mlini kwangu ida. Kwaba mnini wake? Nina baba. Mningi na baba wenyu? Ko sekuru vaiti kuna sekuru matini variko vari kupi? Bali mama baba. Kuti ndivasengedze musoro wacho. Kweyaiti vari kumba kuchizebhuiwa amene anoreva kusekuru vamlini. Anoreva sekuru. Alright. Saka mwana achinge adzokera manje kuchikoro chichi kunoitika panyaya kumba chichi kunoitika panyaya yechikoro apa? Amangozoendepo kumamisa kuchikoro ndandati ambouya kunokuti chisaita nani. Alright. Mune vamwe vana vari kumusha? Vangani? Mukomana? Basi ndikaona basa retifani inoita kuti ndigare navana vangu vose ndotora. Kwaiko zvinomboenda ke kuZimbabwe then kana mavozogara zvakanaka mave right makushanda zvakanaka muzotora vana. Saka kumusha kuschool fees inenge ichibhadharwa nani? Imba ibhadhara. Imben? Imba ibhadhara. Oh, ndima ibhadhara. Okay. Sekuru havashandi? Oh. Saka panenge achinda grade ani? Arina grade ani? Hello? Foni yayo isinyatsonzwika iri kuti akadanga kaisa palaudero something. Mwana unzi ari kunda grade ani? Mukati hanzi mwana uyu ari kunda grade ani kumusha? Uyu anga achiita grade 7 DCM komanawo. Then ari kumusha grade 3. Grade 3. Ndi vana vedu ndiziro ndaita grade 6. Alright, namba yavo ndinayo anditika maita zvakanaka anzvadzi ani ziri ndokutenda isei ndo inonzi teamwork yatakaita yamakaita makamira semudhayari ndimi mudhayari chaiye hatina doubt ndimi mudhayari chaiye makamira. Thank you very much anzvadzi yangu. Phone number yamayava ndiyo yamakandipa nditi saka ndinoda kuvatsvagira basa namba dzavo ndinadzo pane munhu angato offer kuti anogona kuwapa basa panapa saka ndichataura navo kuseri then phone number ndotaura naye nemunhu ari kuti anoda munhu wachona then kwakutaura navo kana zvichiita woenda uyu mwana uyu sezvo mari anayo chiorganize namai ava mwana uyu akwira aende kumusha then kana aenda kumusha tozoonawo kuti zviri kufamba sei. Aiwa ndinotenda hanzvadzi mozodzamai kuti namba dzavo tina dzichavafonera chinzwa kuti zvizere. Isusu tinotenda nokuti munoona kubatsira munhu uri wega kunonetsa unless wawana vamwe vanhu vanokusapota unotyisa kutambira munhu ndizvozvo. Nokuti mukutambira munhu unonzwa vamwe vachiti wadi kuendesa unomutia kumapurisa zvikazoitika kozaonekwa uyi naye unongoshingirira kuti uite kuti zvinhu zvifambe nenzira yakanaka ndizvozvo isina zvimwe zvinhu zvinozopinganisa tichitovimba nemi nokuti tinongonzwa muchingoita maitiro amunenge muchingoita zvimwe zvinhu zvavanhu zvichidini zvichifamba zvakanaka. But handigoni kuzvita ndogawo pasinawo imimi timu yacho rinenge richisapota riri kuseri saka pamamira chaiko tinoda kutenda zvikuru sei hanzvadzi zvekuti anomaona asi vangachinda avo nemwana zvaraiti ndozovabata kuseri chazokudzai kuti basa vawana here kana kuti zviri kufamba sei mwana uyu kana vaminisa kumusha tozoonawo kana tichigona kubatsirawo tozobatsirawo. Aiwa pakanaka. Aiwa ndinotenda ndine madhayari enyu anenge achikupa strength achikupa information. Aiwa tichibatsirawo mukutaura nekumutsvaka information yamunenge muchida. Ndizvozvo. Aiwa tinotenda hanzvadzi. Thank you very much. Alright, aiwa pakanaka. Alright. Right, saka ndiyo nyaya yemwana iyi anti mazvinzwa ndiyo nyaya yemwana saka I'm just hoping mashoko avo makore 35 akanaka kushanda 35 akanaka kushanda Faith tora mai avo ndimaiva kutaura kuti vane nhamo yavo vanogona kugara vanochengetedza basa handikunzwa chinzi kumusha sekuru havashandi ndindaibhadhara pandaishanda kazodai kana vachigona basa ava vanogara nokuti vanotori nenhamo kudhara kune vanhu vasingagari pamabasa ava vanotogara nditokurenda toaprova kudaika ndienda tovafila kuti vatoribowo zvokuti tora mai avo nzara yangu yandura yedu tora mai avo saka Faith ari kuti tovimba kuti basa vawana mwana uyu adzokere kumba saka mwana uyu ndozvanga ndonyaya yanga iripo information yese yaipa nezuro yanga iri kunyepa ya yekuti handizivi zita handizivi chii handizivi zvanga zvizvo kunyepa zviya
anzi ndokumbira asi mainikone nyasha amsati mane namba dzangu nanasi namba dziri pamberi pafront pepage ukaenda pafront pepage namba dzitoripo ipapo ukaenda papage pafront pepage pafacebook apa namba dziripo andimona Tasha ari kuti ndotsvagawo basa anzi ndine certificate NS8 saka kana vane panozivawo kune mabasa kubotswana please just connect kana kuti uchizivawo basa rinodiwa musikana wemumba uri pane padiaries please instead yekuti umbotanga wanotsvaga kuno kana kume magroup tokumbira kuti uende basa racho pano can you please bring the basa pano andika riwane asi kana takutsvagirai basa mumadiaries hatidi kuenda kunonyadziswa hatidi kuenda kunonyadziswa musvika uchinzwa munhu yakaba please andika senyaya ndiri kuda kuti ndikuudze izvozvo andimoona nyaya ndiri kuda kuti munzwe izvozvo so muone zvatinoitira namazimbabwens muone zvatinoitira namazimbabwens mirai ndifonere munhu munyatsonzwa munzwe nyaya muone zvezvinoiti munyika mashata kunze kubatsira kuti takuriska uku mirai munzwe mirai mushinzwire where is that girl? Let's open a ringer. And let's open munhu yari free. Okay, mira nitore bilo ndinyore namba yake ndimfanire diary. Pane phone yake li. Ndisave phone yake li. Ndati munzwe nyaya ndichakutadzai video manzwa nyaya ngakudzai munozobatira moyo maoko chizvinzwirai munhu ataure nyaya yacho achikudzai musikana hatondizivi akangonzwa newa mukuti ifonera SIS MELLY nyaya yako iyi uvaudzi but tichamutsvaga hedu munhu akutsvagwa panapa asi it's going to be a long shot because macameras video clip yemushopa hainanyatsoburisa zvakanaka because of mamaska. Hello. Hello. What do you say? Huh? What do you say? You know speaking. Ndini ndisisi MELLY wawataura nawo pafoni ndisisi wangachitaura nawo pafoni Come on. ndisisi MELLY wangachitaura nawo pafoni Hello. Hello. Kandikikhuluma yini ubani ukhulumayo Ana. ngicela ukhuluma nosisi womzimbabwe awumazi okay number asindazivaisifesa $248 zvatsenge ndidzowani mireitoni $247 oh 247 indati 248 alright 247 alright get edited 247 247 09 25
Hello. Hello. Asari busy. Munu ndi hairdresser. Sando baba mkudane client. Nana. Hello, asonga karara. Oh, ndate kusalon. Uri busy? Mushe. Ndakuda kupedza. Ati ukuruka? Unogona uruka uchitaura pafoni, uruka tichitaura. Tikutsvaga munhu wako. Right, ndiri palive right now, toda kutsvaga munhu wako. Ndoda kuti utsanangure zvakaitika zvese zvawakanitsanangurira, utsanangure kubva pekutanga. Because toda kutsvaga mukadzi, toda kupa example kune munhu uzvi. Okay. Uyu mukadzi uyu akauya musalon akati ndikuda kuruka. Saka ini ndairuka mumwe munhu. Then ndokubva ndamutigara. Paakagara akabva amirira akati aiwa nderuka henyu ndikugopedza mugopedza mugondiruka. Saka ndairuka mumwe munhu. Pandakamupedza makabva mapinda mumwe akanga asiyabhuka. Saka akapinda achibvunza kuti vaiwe muchandikwanisa kundiruka here. Ndikati ona mauye kupinda imwe client. Ndobva ati client iye ndobva yati aiwa rukai henyu. Uyu apinda ukuzimbabwe ndiye ari kuti rukai auya kumashure kwake. Auya kumashure kwake ndopakamuti muruke henyu munozondiruka after. Okay. Saka andamboita basa nazvo ndikati alright. Saka ndobva ndapedza kuruka wandairuka uyu ndokubva pazopinda uyu akatera mashure memunhu anga apinda munyowani. Ndobva ndakumuruka. Saka pakaitika matransactions emari ataita musaloni. Saka musikana wandairuka aifanira kupa mumwe mukomana 5,200. Saka akabva achi handina kuuya nekadhi ndarisiya kumba. Nekuti mukomana yakafuna chiti ndikuya kuzotora mari. Uyu ndopa kuti maiwe mari yacho ndaisiya kupi kumba. Right now ndine 3,100. Saka akabva apindawo mukomana wayo achiya kuzokolekta mari. Saka uyu musikana varimwe vatu vakapinda. Wana akanga kundikamurira mahepisi. Then uyu mukomana ndobva auya achizokolekta mari. Uyu bva kumuexplaina kuti mari mangwana hazviite zvikanzi toda kumukira kutopiki handitori pachipa kumhanya. Saka uyu pane tu vakapinda wandanga kuruka umwe wacho. Uyu akabva ati wandakapedza kuruka akati ndine 3,100. Then pane tu vakapinda umwe wacho bva ati inini ndine 1.5 FNB mangu mune card risa akati ndoshandisa Capitec neAXA. Ndobva ati umwe bva ati itaka e-wallet. Ndobva ati enai ndobva vaitana e-wallet 1.5 to make 4.6 ne 3.1 yanga apiwa. Wandakanga ndakuruka akapinda mumashure neclient yakawina. Ndokubva ati rega ndikupe 600. Ndobva mpa 600. Paakamupa 600 iyayi ndobva ndindawedze 200 dzayakwana 5,200. Saka wandakanga ndaruka excess 3,100 apera. Akabva ati inini rega ndiende kumba nokuti tinokwira same tax. Asi iye ndiye anotanga kudropa ini chizodropa kumberi. Ndokubva ati mama kana makuuya. Alright, mira wakadaro. Mira nditsanangurire vanhu vakazara apa. Ari kuti iye ane saluni yake handiti. Saka airuka munhu musaluni. Ndibva mapinda client ichiti ndoda kurukwa handiti yasingazivi asi ari muzimba. Apinda kumpumalanga handiti. Ndobva mapinda client ichiti ndoda kurukwa. Anga achiri kuruka mumwe. Saka uya ambva ati garai apo ndipedzise uyu. Achiri kupedzisa uyu pane umwe akamirira ndobva papinda umwe futi customer yake wechi3 ndobva vaita 3. Uyo akapinda wechi3 ndobva ati maiwe ndiri kumhanya pane charukwa nhasi here papa zvapanenge pakagara vanhu. Uyu munyuwani uyu wasingazivi akanga angopinda kanzi garai apo ushu pachiri kwa munhu. Ndobva ati aiwa no problem pachinzvimbo chekuti nditenge kurukwa inini sezvo muri kumhanya chiri kwaimimi handimaona indozopedzisira kurukwa handiwaona. Saka akataka kuruka vaya vapera akabva atanga kubata musoro vachinjana kuti achiruka client yake anoziva. Saka client yake yairuka iyi ine munhu wayaikwereta 5,000. Munhu yakabva afona akati muri kupi zvikazi ndiri kusaluni zvikazi ndakuya kuzotora mari yangu yayo. Ndobva ati maiwe ndasiya kadhi kumba ndiri kusaluni asi pano pandiri ndine 3,100 handika. Uyu iclient yeuyu zvokutodaro zvokuzivana handiti. Uyu ndobva vanhu uyu anga ari musaluni umwe wacho ndobva ati ndine mari yekuti ndikuwedzerei panapa ndine ndogona kupai 600 kuti vape 5,000 vozopanana pachavo uyu apa uyu ainda.
Animaona because vanhu vanozivana apa maclients ake anoona uyo wakati ndine mari yakati yakati ndine mari yakati ndobva vasanganisa chi mari yayo anobva pamai yayo kuti vape chi vape mukomana uya saka mai yayo vachipedza kuruka watopa mukomana yayo yatora mari yaenda ava vanhu vakontribhuta katuma wemaclients azopinda kuti vape ushu mari yake kunze kweuyu munyuwani uyu asingazikamuzhu ndiye asina kukontribhuta animaona because muclient makazenge maana vanhu mutsarli makazenge maana hanhu 4 vaida kuruka nezuro handi mazviona saka mai vaye vakabva vazobuda vakainda ndopatasvika panapa enderera mberi saka pavakabuda mai ava vekupa mukomana mari tinongozivana tese tiri mazimba tevanogara tese vachipa mabasa madza achipinda musari tichimhoresana vachirukwa vamwe zvipere tinorukana mwedzi wapera vanhu vachiunza mari dzangu taakutozivana vamwe titori hama tape mafriends saka kunze kweuyu akapinda ndiye new client uyu aenda akabva ati kana maakuuya munondifonera ndomira pabus stop then ndokupai mari iya ndikati no it's fine saka ndokubva ndamufonera uyu wanda akapedzera kupinda akabva ati handei munondirukira kumba kwangu zvinoita here at first ndakabvuma kuti right mira wakadaro mira muri kunzwisisa handitika mai vaya vekubatsirwa vanga vekupa mukomana mari vakazobuda vakati kuna uyu vanozivana nti atoye mashamwari kana makuenda kumba undifonere mari yamakontribhuta yaya ndomira paruti ndokusvitsa mariya sevanhu vanozivana handi saka ndobva vainda uyu munyuwani uyu ati rwaruke hako ozondipedzisira inini uyu wavasingazivi munyuwani angopindawo musaluni ndobva ati hande unondirukira kumba kwangu handi uyu akatombobvuma handika ndopatasvika iko zvino enderera mberi pandakaenda tobvuma pai ndakamubvunza tinogara kupi iye ndobva anditi imimi muri kupi ndikati kuextension 8 ndokubva ati kana inini kuextension 8 ikoko ndikati muri kusaidi kupi nokuti ndoburukira pahamston imimi muri papi pacho zvikanzi kudhuze nekuchikoro ndikati extension 8 padhuze nechikoro hakuna chikoro kune kliniki muri kutaura papi pane chikoro inini zvikanzi kunoku kumo ndikati kumo is extension 2 neextension 4 muri papi pacho ndobva atenga mukana munoziva kana zvichida kuitika hamumbonyanisa mumusoro ndobva atoti abva kutondibhuresa ndiri padhuze nekwenyu ikoko tinoti tinongofamba ndijana so angotsanangura saka iye taita kutorongedza kutobuda tanzibvariswa nemapinzi takutovhura kutobuda kuti tichienda ndokubva tabuda saka ini ndandikuprepare kuenda kumusha ndokutonditi flower iko flower musi kutakura flower dzenyu here nekuti akanga pita akati ndiare kwatenga flower dzese dziri mafuka wachiitira magwenyu here saka taakubuda akatoti uchidza flower dzi akati ko flower yenyu hamusi kutakura ndikati no handisi kuitakura ndomboenda naye kumba ndozodzoka kuti nazvo kuno zvongogarira kuno kuti kwezibhazi tokwirira parenga ndobva ati orit tafamba taparadzana takabvara saluni tiri 4 vakakontributa mari 2 apo neni naiye mukadzi ndobva taenda pamateksi vatakwira mateksi vandatomuti uyu vakurikwira yake uyu yake ini vandakutomukwira kuti zvanzi hatiti kuenda tese vandati zviya saka hanangu yakazorova yarova kudaro ndikati ndovanamuti aiwa iwo handei kwangu ini ndinogara ndega ndinowanzokwira kuti vanhu kumba kwangu kuri murumu mangu zviri sefe here hamurambidzwe ndati no kwangu ndinogwinyisa saka iye aiexplainera ini ndinogara ndega kucotage kwangu ndinotobvumidzwa kune toilet nebathroom ende ndakatobobatsira umwe mutana akanga adzimirwa foni ndikatozomupa even nemari akaita kucape town ndakatogara naye 3 days mai vandinoshandira baba toshandira vanabasa nazvo ndisiti papi pacho paunomboshanda hanyatsi kutaura zvinonzwika zvinobatika anongotenga mukana ndobva ndati aiweyo hanzi pangu akuda kuramba ndikati aiwa toenda kwangu saka ainge ari pafoni nawe ndage ndikataura anenge ari pafoni pamwe pacho achimbosunza nekuruchiita saka takazokwira teksi ndobva anditi musakanga nozvepeuchidza musikana uya ada kugamuchidza imari ushi handiti ati muzondifonera maakukwira teksi vondatoti hatengi ndandatokanganwa ndandabhizi kumbopindura pawhatsapp ndandatokanganwa zveshuwa ndokutomufonera musikana uya kuti ndakudini ndakuuya mira pabhasi stop iye ndokutoti hamuruzive rogesi kuenda na7 nditarise time ndone 3 minutes to 7 ndati chimhanya unodini unomira parodi pabhasi stop nekuti magesi akaenda network kunogona yadona handiti haichatoiti ndobva ati orit ndokukontinya nejeni tabva tamu extension 5 akatonditi musazokanganwa zvemusikana wake ozopfuurira taiti tichitaura oto ndikati aiwa kumberu kuti ndinotisawo kuti munhu yaanenge munyowani munzvimbo munatikuziva kunzvimbo kwatikuenda
handina mbozviita mumusoro munodza kana chinhu chichida kuitika ndokuzofonera musvika pabhastopi paye ndokupiwa mari pandangoisa muhandbag. Pandakaisa mubhegi mangu takabva takontinya kombibva yazodzoka nekwedu bvataburuka tapinda murumu mangu hakuna magetsi tabadza matochi ndokumurudunura zviri pavhidhiyo izvi zviri kuoneka pavhidhiyo ndokutomurudunura nematochi malaiti emafoni ndokupedza magetsi ndokuzouya kumapasti 9 ndokubva ndatanga kubika ndandabudisa soseji yangu ndokutomubikirawo zvakanaka ndamubikira ndapedza ndamupakurira ndati akutonditi aende mune mwoyo wakanaka ufunge mwari akuitirei zvakanaka munowelkama vanhu zvakanaka nevhen pamunapinda musaluni maradza kungosununguka moziva munhu akangosununguka so anongonakidza munoziva masetiments ematsotsi ndatongoti hatijaira kusitajaira shanda nevanhu kana ushanda nepublic you have to have customer care chisekerera maclient chidini noti ndikakwindimara vanhu vanonditiza zveshuwa tichichakati mwari arakuwedzera ende mune mwoyo wakanaka ende welcome yamandipa kandoya tongoita kuti ndinzwi kufarada kurukwa nemi ndatoti ndinogamuchira magetsi auya tapedza kudya ndatanga kumuruka batati murunduruka zvitete izvi demangonduruka zvihombe asimboda zvidiki zvivenini zvidiki ndingoda kurukwa zvihombe zvingoti bhabhasi ndinoda kupinda parodhi asimboda zvivenini nyamba yari kuziva ke kuti ane mission dzaatevererana neni saka ndobva ndamuruka ndobva ndapedza ndati aiwa handikuruke sekunge munhu urukwa mahara handitiri kubhadharei ndokunyatsomuruka zvakanaka ndokupedza 2:12 midnight ndokubva ndapedza ndokumupawo night dress tisati akangabhadhara here mari akabudisa 100 rand pandakamutuma unotenga hepi akanga akundigamuchidza 100 rand atichiri musaluni akati oi mbofanai kubata mari kuti munoti ndiri siyani handimukona ndobva pane hepi chandandine client yandafanira kuta kusense because yaida kudzokera kumba kune mwana wekresha wanosara naye saka mwana wayo aimbofanira kuenda kuhospital ozodzoka namai vake vomusiro saka vakati kuma10 ndinenge ndadzoka mai vacho ozoenda kubasa saka mai vaye vakati ndoda kumukira kubva makuseni rarai matenga hepisi rari musaluni ndibva ndatore saka ndakamutuma kuti mhanya unonditengerawo hepisi muShoprite paakamhanya akabva ati rega ndishandise 100 yangu ndozowedzera imwe pamusoro ndikati no it's fine ndo mari chete iyo yakatongobuda paari handiti murikuona ndokubva takumba ndisandatanga kumuruka ndakati aregani vandachera mvura dzekugeza chichi vandabuda nebhaketi diki ndokubva toti handeitese vatatoenda akati toilet yenyu iri kubva ndamunokidza kuti toilet yedu iri uko then akutoti kune kagedhi kadiki uku ndikati akati iri ndo remotokari ndikati hapana chandakambofungira kana munhu ada kuzoona way out yekuti ndinobuda akatondibudza kuti saka magedhi acho kozvorinenge risina kukiwa wandikagedhi kadiki anenge kasina kukiwa zveshuwa ndatoti vana vachanenge vachingopinda vachibuda vachazodini vachazovhara zvikanzo tadzokera mumba munhu ari kuona kuongorora pamba pandinogara kuti anozobuda hawo ndokupinda mumba ndakutonopedza kumuruka akati mangwana makuseni ndichasiya ndakusukirai mapleti ndiro dzenyu munosukira kupi munatoti kuti ungazvineserei nhaye munin'ina ndinosuki zvandaa kana vakoma tingadaro here ndofanira kusiya kusukiraiyo mapleti ndati andonosukira panzepa pasitupu akati akati ini ndagaira kumuka kuseni kubasa kwangu ko ndinomukira saka ndagaira zvekumuka ndigoni kurara izinongo wangochena ndinotomuka ndokupedza ndokubva tarara ndatora night dress ndamupa akati ndorara kunogera vanhu kumadziro ndati handiti kukwanisa kurarawo madziro ndinozarirwa rarako kumadziro ndobva ndarara kwekutanga uku saka ndakabva ndagara pamubhedha ndapa whatsapp ndaombopindura mameseji hobhu kumawhatsapp semunhu andichiruka saka ndobva ndoti hamusi kuvata wani ndikati ayo nda16 minutes 12 ndamirira kunamata ndinowanzoita maprayers everyday na12 saka ndakuda kutoti ndinamate ndobva ndarara kawanda akati kana neniwo tobva tanamata tesi ndokutoti 12 eminutes pachi 12 tichafona yangu ndoti 12 dziya dzakwana ndokubva atoburuko pamubhedha tikapfugama tese tikanamata ndokupedza ndokukwira pamubhedha wandadzima light foni yangu bhati dudududu 15%. Foni hombe paebe WhatsApp. Ndokuisa pachaji. Saka kune chaja kune bhedha nedhiro rekubikira. Kure nemubhedha. Vandaya busumuka ndanesa foni yangu pachaji. Ndokurara. Kafoni kangu kadiki kane line iri dzamafona iro. Ndo rinozikanwa nemaclient ndanga kupinda mumusaka. Saka line acho akaramba kuridha foni hombe. Ndakarisa mukafoni kadiki. Ndobva ndakaisa pasi pepilo ndokurara. Ndokusara kwakakaita kafoni kadiki. Saka ndarara tabva ndakazotoona dzatoituwa ndokubva ndadzima data vandisafoni pachaji vandadzima malaiti bhatarara iye angatobatwa neupi ndokutorara
vaamuka kusenseni ndakamudzwa achitomuka ini ndokutosumudza musoro nokutoti ndakunosvika ndiro bva ndatongoti allright ndokutopinduka ndokutodzosera musoro papiro ndokubva ndaita flat ndakapedzera kumunzwa achikinura doscreen from that time handina chandakazonzwa futi ndakazotopepuswa nekafoni kadika kaya chifonwa ko yaibva kupretoria kuno muzukuru wangu aindiudza kuti kuna atete vashaika saka pandakapepuka ndaive mudeep sleep ndakangoti ndichinzwa foni yakaita 3 missed calls yechifondo pandakazotarohwa neana ndichivhunduka ndichingovhunduka ndangoti musikana yari kupi nekutotsvaga bhegi rake handirioni nekutsvaga nhumbi dzake pagadzira handidzioni ndakangona nedhiresi rangu yasiwa pacheya ndojamba pamberi ndiri kutsvaga bhuku dzake ndiri kuona hapachina ndakamhanya nodongorera handbag yako ana ndakaipfekera ndiri kuona hapachina apa mune mari yemunhu ndopandakabata foni iya yakuringa futi uku ndakudedera manje bvudzi rangu ratomira ndikati something happen mumba munomu hana yangu marovera ari kuita madedero adakuita ndakuanza foni muzukuru kuti mbuya ndeipi ndikati muzukuru urisi akati ane matambudziko ndikati ndiani futi maiguru vashaya kumusha mamba kwedzani saka inini iye anoti maiguru ini kwandiri ndaachete hanzvadzi yacho zvavo ndokuti maiguru usadaro zvikanzi nababa vangu kudai ndokubva atodhiropa foni ndokukanda kafoni kaye pamubhedha ndokubuda panze ndikuona dhishi remaplesi rangosiyiwa panze hapana kana chasuku kutenderera kuseri kwemba kwandinogara kutsvaga munhu no way to be found ndakangodzokera mumba ndikati nhai mwari ndizvo here izvi zvandiri kuona izvi ndizvo here munhu wandapakurira munhu wandaruka makumba azvimba ndichiruka munhu kusvika natokuidinai ndizvo here ndo thank you yacho here yandite saka ndakabva ndazogaya kuti ndakugaya kadhi rangu rekubhengi rakabva raenda apa ndakavhurirwa kadhi roro nekazeni yangu yakaenda kuaustralia november saka handisina kana access yekuti ndinorivhurisa kuti ndiende kubhengi kunoda munhu ane permit natina kadhi rekubhengi raenda foni yacho ine app banking yaenda medication yangu high blood zvese mapirisi andandapera kutenga zvese zvakaenda mari yematablet andaitengesa asisange family planning mari yacho yayo nemwe pocket yakaenda nekeshi yandakakundira 2100 yaifana kundodzosera vasikana vesaluni yakaenda kuti nditi rega ndichifona ndifonere vanhu ndikunoti pachaja ndikuona yangu yechaja tambo ichaja chete yasara foni hapasisini ndobva ndangotanga kuyeredza misodzi ndobva ndagara nekudichitira ndakazoti papai ndikuti ndochiita sei ndakadai kuti musaluni aitobvunza musaluni tati esa emabrazilians ndakarikola ndikamhanya unotenga airtime ndokuti luckily ndasiyiwa nefoni iyi inozikanwa nemaclient ndobva ndafonera munhu wesaluni kuti mhanyai kusaluni ndabirwa bhegi rine makizi esaluni please mhanyai pasaluni tinoona zvinhu zvese zvatuitwa musaluni ndokumhanya pasaluni wakati ndasvika aiwa pacha haisati asvika kunoku saka ndizvo zvakaitika till now no way to be found and kana achibwaira anotswanya maziso munhu wacho anotswanya maziso umwe musikana mutete murefu ane maziso haiwa vhidhiyo rake ndinaro kana kune chandichaita pa ndichaposta vhidhiyo rake kana vanonyatsomuziva vanotomunhonga kuti ndinhinge anotonhongwa nekuti pavhidhiyo uri kuita kunge mudhafu haasombori mudhafu ameno mavhidhiyo nekuti ndakazonzi nemudzi wesaluni hakuna kwakambotenga here tikati akanotenga sadza munext umu zvikanzi hamuna makamera kumasho ndorati aiwa ndakamutuma motenga hepce yamai wacho ndaitovamuka musaluni imomo muzimbabwe akati haisi tip offering tikati kunani ameno hatikazivi ndokubva ndatarisa risiti lake tirurapo ndopakati endai ikoko kumunoexplaina kuti ndine munhu wandakatuma notenga hepi risiti uru ndopavakatipa vhidhiyo kutedhiyo vakati muzesaluni akati munonditumira munomupa nhamba dzangu oisa vhidhiyo racho kunhamba dzemuzesaluni saka akakafoni asi kakaitawo lake rekuti ndakange ndakakavika ndakatoka tengo kari kasikeredza ndakavika ndokurarama kwandakaita ndokuzokasina ndidzokera tipa app maclient ari bhizi mbofona kuti sandiwai tiri kutsvaga zvinhu tiri kubhuka hausi kudaira one whatsapp kutanga kudzwa vanhu kuti aiwa ndakabirwa foni nezuro handina foni saka kwakuzototanga kutoisisa whatsapp kukafoni aka kamwaka right okay my sister saka waita basa watsanangura nyaya yako chisirira kwatiri chimutsvage ndichakupa feedback alright chap right okay this is what happens guys kana wakabatsira masimba
ukabatsira mazimba, this is exactly what happened. Saka ipapa pamuri papa live ndakuisa ku page, but ndikuisa ku page rema post ndoko ndikuisa ma video footage ni picture yake andika ku video ku SIS MELLY diaries chat ndoko ndikukanda chi ndikuisa chi video chake. Ndezi video lesina kusefika. Nda video lesina kusefika manje. Zvinoita munhu kudobatsira munhu guys totodzika totlaka kana kubatsira vanhu kana zvodai takutotya kubatsira vanhu kana zvodai. So guys kunenge uchindabatsirawo munhu womukaka kutamba iyoyi guys. Ndava ramba kusevika wai apa zvivindi na imbondudzati saka dei akaenda naye paiti kwa ndiri kuramba kwangu aida kuenda naye kupi paiti hande ndinokurukura kumba kwangu aida kuenda naye kupi asinganomurai anga asinganomurai paiti hande ndinondiri kuramba kwangu kwandodiwa nevarungu aida kuenda naye kupi nemuchiko chokuitika ipo nefoni yangu kadhurawo kadhura kefoni naividio kadhura kefoni naimi zvakaoma wana Queen B musabvumidze vanhu mudzimba dzenyu please don't takutotyawo kana nesuwo kuti tiyezvo nuchi ndiri kuita mwoyo wakanaka mai mwana wangu mukama kuseni mbavha yakatota zvinhu ende unenge wakavatisiwa nemi kufoni yangu kuita sei chidhura ichi hanzi kudiko ende foni ichi chikustika oh iri kuti Facebook not responding re wait rega itimire tandoti asichidhura chechatanga zvakaoma but video kuramba kuseva manje ndiri kuda dzese dziri tune video ndodi video haina kuseva yaseva okay. Saka ndakusiyanisa nditika mbavha iyi ndinonyora kuti mbavha iyi ndoisa video yega ndoisa post yega post ndaisa ndakuisa video because hauisi video ishi right video ndaisa picture ndaisa video ndaisa andika mazimba patoramba asi mimi guys what can we expect kumazimba ndambobvunza wangu what can we expect kumazimba utsinye watinoitana pachezvedu ruvengo rwatinaro rwatakazara rwatinaro ruvengo zvatinoitana pachezvedu what can we expect kumuzimba saka are you saying kuti isusu takafanwa kubatsirana nevanhu vemuno vekune dzimwe nyika mazimba hatichakwanisi kubatsirana because anogona kutongokurova sikede vakarivara maimwana norowa cheni nyama imwana
wakarivara. Hey, zvakaoma. Kubatsira kwacho kwakutotyisa. Kwakutotyisa kubatsira kwacho. Unobatsira munhu uchiti munhu anapekuvata ndiri kumupa accommodation. Munhu ofuma akakutsvairira imba mai mwana. Kana pamwana ngashone mishonga yandidza kavanhu vane motikari vakauya vakatuta. Vakatuta cheko takarara, guys. Saka menu ndangoti muzvinzwe kwai mazimba siya nyangwe ndatodzidzawo ndine chisystem chekuti kwai madhairi zazoya achidai uyai kuno ndatodzidza shuwa unomuka imba ingori imba mai mwana muri muground makasprayiwa. Ndatodzidzawo chidzidzo chaicho. Ndingochiti ndiri kubatsira mabiya wangu mweya wekubatsira. Ndingochiti ndiri kuda kubatsira. Ndikufunga maspice, guys. Ya mwana wa mai vake vakamutora umba magadzari na mai vake vanogara muno. Kutonamata ona 12. Charity kuakira nyaya dzevanhu idzodzo anoona asi atingamboratidzi kutona utsinye. Tino utsinye pachezvedu mazimbabwe, tinovengana, tinourayana, tinopondana, tinodhigana, tinoda kudonhedzana, tiri kuona mumwe munhu achienda kumusoro, tichida kumudhonza, kuramba achidhonza dress kuti ngadzike pazasi, munhu achisumudzwa namwari wake tichidzika pazasi kuti dzoka pazasi dzoka, ndozvatiri. Saka what can you expect kwatiri? What can you expect kumazimba? Izvo munhu akauya pana chitipedo izvo ndakaropafudza ndichakati hatidi chongo godo rine utiuraya. Tiri busy kudhonzera pasi kuti dzoka tifanane kudzoka patigare paground floor tese. Right. Handichitiratidze zvebusiness. Regai tindeko. Tonoita chaiko. Warongedza wena. Wazvibvisa. Right, gaindisapa. Arikuita basa ari kumashure kwangu. Handiti, right. Guys, paita business opportunity yakanaka panapa. Ndaisa phone pawindow. Paita business opportunity ndenda ngoya kujara ndasingatoona zviri kukosa ndinonda kutoona. Paita business opportunity pano guys. Handitika pano mwe wedu handitika ari kutengesa but you can stop. Saka ndichakutaridzai zvakawanda. Ndichatira kufamba nebhora 11. Tumiyaso kuona ndira ndi zvandabvisa zvamunenge mona sisa kuside. Right. Braai spice ishi. Hanoona braai spice ishi. Murikiona ndika braai spice ishi. Right. Hanzi potato mate inandozuti inoshandise iyi handizivini. Kuti inoshandise iyi potato mate. Iyi potato mate izvi vanoziva muzi muchitiudzawo kuti zoti tobikawo sei nazvo izvi because ndapuwa kaizvi asi handitozivi kuti ndichoshandei. Potato mate handizivi kuti ndichokuspraya kana ndaita coleslaw potato salad here kana kuti kudii handizivi. Maspice aya kana ari kubika mari kunzoko. Portuguese chicken ishi hani muri kuona Portuguese chicken kuona kalight so ndoda kusambisa kalight. Portuguese chicken hani muri kuona ground ginger ishi hani muri kuona pinda mberi. Onion powder nzazini onion powder hanzi very nice pambo. Thank you wedwe maita yenyu iyi hanzi chii onion powder. Saka iyi yakafanana neonion ndongoiitawo seonion kwai onion powder. Saka ndinoisa maonion maring onions handizivi ionion powder. Himalaya ndizvo Himalayan ndio Himalayan pink salt. Himalayan hanzi aisikuoneka maindodiko kuti munyatsoona plate yacho iri paipo. Unoona iyi pawindow pandaisa ndodiko kuti munyatsokuona ndoita sei. Himalaya iyanzi Himalayan pink salt ishi muri kuiona iyi Himalayan pink salt ishi hanzi the best. Inoshandei naiwe Faith? Hey god rino inoshandei naiwe Himalayan salt ndongo iyi wine ndongo inzwa Himalayan salt inoshanda pai naimi ndoishanda pai ndoshandisa pai Himalayan salt ndotoona auto fry chako nasi. I lemon and herb ishi muri kuona ishi lemon and herb ishi
lemon and hope saka iyi yamuri kuti pink salt ingori salt ingori salt kanzi kustima stonyeni handisitimi stonyeni it's for weight loss. Use them every day. Mela salt is salt. Oh, it's salt good. Look at chile baba. Salt chicho. Hey, what I don't know koyo. Ma mix the herbs. Koma herbs ay tushani sapa yai. Asiwe ku steamer. And it's good for us. All right, good. Ko easy. Mix the herbs. Jinenge mashisha ish. Tushanda pa guys. Mashisha iwaya. Nesa kupejira SIS MELLY diaries kuti redu ratuita malive. Kwa izvi. Mix the herb for kicking. All right. Panstega mainji sedo shamari kana neosha. Kana ndikataka tinapa bai para pandanotenga maingize doti chinje do because kan chita live anenge chitwa noise vanoti makakwana ere maini saka mumba mangu makwisa kupiwa mutemo ne ma live yenyu kana newe shaonta aibudi remember ndoitira mumba kama live ai ndoitira mumba saka ndikataka kuti ngatenge maingize doti zodai kuti makakwana naimi maini makandikwanira hachizobudi kaskani delish special spice Nikana nangu kanga wandokodzoka pa live iyo inosearcha ndichaona kuti chakati choshanda pakati. Hands follow me maitanaka. All right, I'll follow you maitanaka. Maiona delish special spice. Delish special spice. Special spice tukukanda paiko. Special spice tungoisa umunyama nemuchichi even means meat inoita ma mix veg. All right, ma mix herbs. Delish special spice. Delish. Oh mafuta. But idora ari kuvarara ariswi mafuta kai. Ipandri yari kurongedza iyi. Ipandri mafuta pai mkono. Muzviri muzasumu. Oh muzasumu ndakuwisisa manchi ndakuwisisa. Delish spice ishi. Ameno chindei. Delish spice ndapiwa tu. Hey! Chisa nyama. Do kweduka kubraya. Ndo kwangu pa weekend chicha chakato chaya. Right. Ground garlic. Ground garlic. Jashka kumari mbomira kuta zvido iri kan boriva. Sai kuta noise do ichi mbomira ta zvido. Mboita shungu. Right. 6 gun in deku braisa right 6 gun ish anmona 6 gun in deku 6 gun in de nikikiri deku gochesa nyama deku marinisha nyama kana chibraya paya hey barbecue spice meona barbecue spicy Barbecue spicy nungosa woka stew the bright spice the bright spicy kuti inde bright spicy hanzi all the spices are for any dish you cook. Okay apa ndo paazo ndipedzera ini zvinhu ndechingozviona mumashows ayanenge achitaura kubika but ndandisingatombozvizivi pamberi pamwari ndasingatombozvizivi ndatotaka kutozviona masiza aya mamona masiza aya kwai chai seeds masiza saka masiza ndo maite ina ndozvara saka ndoita sei nenhikikiri nenhikikiri ndodi nayo masiza chai seeds zvinenge zvemachaina izvi zvakai chai izvi chai seeds ndiye chai seeds ndinoenezwa paipo kwai sprinkle them ndozvatinoona zviri masala zvakasprinkliwa zviya pamana zvakaoma cane paper maiona
quite chances add them to your juicy or oats porridge. Mujuicy. You walk up to quite mujuicy to some choose good for weight loss. Eh, inga t-shirt wonder gorino. Masalads gonna my milkshakes. Inga t-shirt wonder gorino. Milkshake is spicy. Eh, quite hunting drinking as monzi. She must see. Eh, ika in pepper. Amukona, ika in pepper. Kain pepper. Takwenza kutaridza imira inakadaro. Lemon fish inde kumarinate fish anti. Lemon fish ish. Lemon fish ish. Lemon fish. Vanofarira fish vaya. Vanofarira kubika fish vaya va lemon fish spice ish. Iripo. Tinayo. Hey, ndagara ndongoishandisa hangu every time. Rice spice. Andika rice spice kwa doti rice yako ive ne color yellow. Rice spice. Anmona rice spice ye rice ish. Anmona. Spice ye rice ish. Delicious special tambayo na. Kisa nyama tambayo ni. Hey. Ino yando farira guys. Yekusa ma popcorn. Ino ifarira salt and vinegar ish. Salt and vinegar murikuiona ish. Salt and vinegar. Kuisa muningikiri, kuisa ushu. Munonzi muchi muma popcorn, salt and vinegar. Maiona. Ivo wanyoro upo mwe paona ngochiziva kuti salt and vinegar besides popcorn inoshanda chi kuti tigokopawo, vanhu vagokopawo vasinganyatso kuzivawo vagokopawo nokuti vanhu vachatenga kama spice vachada kuzoza kuti anoshandiswa chi. Hani maona. Hani ndapiwa zvinhu zvenyu. Wapiwa nani ratidzo? Zvinhu zvangu wapiwa nani? Hamona. Saka nyorawo kana chizacho chinoshanda chii guys. Nyorawo ku comment section iwo. Alright, I will do so Susan. But amweni vakamboshandisa vanhu kuna kuti basa ranokunyora mu comment section tatu vamwe vasingaziviwo vazivewo. Andika salt and vinegar zangu kuma chips nekuma popcorn. He. Modzi dzakawanda pano nasi. Sure sunflower seeds ndoshandise iyi naini. Sunflower kai. Sunflower seeds. Sunflower seeds. Guys, aya izvi ndezveizvi guys. Ndeyai iyi. Ko izvi ndezveizvi. Sunflower seeds. Zinatarika kutarisa ndikona pa TikTok. Tarimbomira mani. Iyo chemwari ma TikTok nhasi ndoita mangwana. Ndikuita TikTok ndikuita mangwana. And ndine vanhu kuti ndichipa itaijuweti na kuti ndichipa zvekutojuweta. Saka ndichanza kutokoncentrate straight zvekutodaro. Hanzi kuma popcorn I love butter and cheddar cheese. Okay, butter ma popcorn. All right. Koma seeds aya guys, ma sunflower. Toisa pai. You blend them or ugadzira juice. Ndingamujuice ma seeds. Juice rema seeds ndingazomwa hangu. Ringazobuda. Baking rusks in what? Sesame use when you are baking. Ndinzima nafarira zvokubeka. Kanga yemudye uri kusa salad. Kukanga ningadla zvangu. Kudla sacho chokora chapera ichigaba ichopera nasichi. Chikauchona chichoka ngiwa ichibato chifuraya nasi manheru ichi. Pateta kagara paipai. Kwanzi then ndo zvandatoita. Hello. Ndiri right uri sei? Ndokona kufanira bekere ndiri pa life. Ndokona kufanira bekere ndiri pa life. Sharp. Lemon, garlic and herbs. Lemon, garlic and herbs. Lemon, garlic and herbs. Lemon, garlic and herb. Aiwa nasi izvitogocha izvi nasi togocha izvi zvindaisa pasaidi zvitogocha izvi nasi kwaizvo zvasenzungu zvitogocha izvi nasi. Lemon, garlic and herbs. Santi unongosasa muchikafu chanenge wabika. Lemon, garlic and herb futi. Mama chikafu cheshiri. Chikafu cheshiri kwa izvo ungachikafu chikafu cheshiri mama iwe mai herbs aya sidofo. Sunflower seeds. Cheese and onion tambo yona. Tatisina ifelt and vinegar. Cheese and onion. Cheese and onion. Cheese and onion ish. Sprinkle what? With scrambled eggs, cheese and onion.
cheese and onion mayona ish ameno chakanda pai andishati nokodzoka pa life pako utarisa kuti zviri kufamba sei delicious special spice tamboiona kai ground coriander ground coriander mayona ground coriander iyi amotoisa paipa ground here zvacho next time imagadzire maspice isai maingredient isai mainstructions eri kuti tobika pai kuti mungoti patisi kutoshandisa paisu toita tovesta kipapa 6 gun futi chisa nyama futi chingamatisa nyama ndapiwa 2 6 gun futi 4 6 gun cayenne pepper ndapiwa ndambona imwe ishi pane imba ndaona yakanzi ndikikiri newe ho ishi haisi pane andanchiti zumbani iripi spice ndai yakanzi zumbani ya pane spice andanchiti ko zumbani tapiwa zumbani pari kufamba sei ko zumbani riripi zvofamba sei chakazumbani iwe pane spice yakanzi zumbani so unoti yaenda pai tosa muzvinhu zvako yakanzi zumbani ho ishi right zumbani izvi takuenda kuzvimanhingikiri manje izvi zvidiki izvi zumbani riya riya rataimwa kana une covid riya kana chichida kudidi ameni alright tatenda it's bo zumbani izvi saka ini zumbani handizozivi kuti ispice here zumbani naimi zumbani harisine vanhu vecovid zumbani spice here guys zumbani spice here naimi guys kana kuti ndezvemushonga ihebhuru mushonga pari kufamba sei kwa zumbani ndodii naro guys is for green tea anytime hapano green tea ndifana kutanga ndatenga mashizha egreen tea yacho matea leaves ndozowedzera nezvizvi ndoita izvi masamba I make this as masamba nditi alright as masamba good watsanangura zvakanaka ipe vana ndatorwa neconfusion kuti zumbani ndochonatira here pandoita sei agango rino chatoonda zvisaka right chip spice ndezvemachips izvi ndozvedu izvi manje toonda sei guys ndapuwa spice yemachips yekuti ndichange ndichingoti pandafungira ndoita machips saka ndichaonda sei chip spice yauyai chip spice kuonda kwacho kuchatinetsei futi papapa asanganisa manje zvinhu zvinondiondesa nezvinofutisa saka mino zvichafamba sei saka maspice aisaka kuti andakutaridzai aya guys aya handitika ane mapeki acho anenge akadai so ane mapeki acho handitika saka iwewe kana uri kuda kuhodha handitika if you want to stock this aya magaba aya mabhodhoro aya zviri smart izvi kana uchida kuhodha mabhodhoro aya 18 rand handika each kana uchida kuhodha alright haunowata masita takadai sho alright ndonowata 18 rand each if you want to stock kana uchitenga zvakawanda handi apa ndonosati mune vabiki vakawanda vari comment section saka vabiki vachahodha vachatenga nema18 ka because munhu achatenga maspice esara papa anenge atori more than 10 ka because maspice andakutadzai apapa anotori more than 10 saka munhu anobika iye anototenga wose ari 10 akada that means nenge atori stock kwai saka anenge mema kutenga nema18 asi kune vaya vari kuti handina zvekuita akagara kumba I think zvinhu zvinofamba izvi ini ndogona ngoona chinhu chinomanya ichi izvi zvinhu zvinomanya izvi hanzi tai TikTok yemaspice inoitwa sasa ndakusvika kutengesa kunotengeseka here kuTikTok ndichiri kutoidzidzira ka TikTok sasa yansogona zvekudaro ndichatoenda kunimboita live ndiriko ndione kuti afa anmona saka maspice aya kune vana vari kuti hatina UK kune supply here UK hakuna supply masupply ari kuno asi tetinda kana ukatenga kamaspice kuno kana kune munhu ari kuya senge sister yedu iri comment section ati ndiri kuZimbabwe ndipei mafuta ndikutakurirei ukamutaura naye anokutengera anokutakurira kamaspice ako oya nawo kana uri munhu wekubika wekufry fry and how do they do shipping and this CV? I don't know. And this CV, kuti vanoita here. Man.
ndiri palive ndogona zokufanira ibeke ndiri palive ndogona zokufanira ibeke ndiri palive ndogona zokufanira ibeke shaka anti maona saka ma 18 rand vaiva kuti hanzi hatina zvokuita ndika kana timari hanzi naolinda moda mari ndise TikTok handisichosiisu TikTok nemunhu TikTok ndosiya ndoga mari yake handidi mudzoti hanzi mari iyoyo isa kucharity itikwa itora mari iyoyo uise kucharity wedzera vana vangu vachibhadhara school fees vayawedzera vamwe futi vawedzere pavapa pamari iyoyo siyana nekutsvaga pamuromo siyana neni mumudzoti hanzi siyana neni handina kumboita handina kumbokudenha siyana neni usandideni ndemunomudza orinda right saka kana uchida kuitira basa vaya varuda kutengesa ningirikiri varuda kuita kutengesa ndi ari kunzi 18 andika kuri kunzi 18 andika rand each kuri kunzi 18 rand each andi machiona saka iwe ukatengesa hanzi mune Devon Kari anamboiona apa anamboiona saka iwe ukatengesa andi maona ukatengesa ukahodha izvi andika ukahodha izvi unogona kunotengesawo andika ne 25 rand yava kutengesa nayo because maspice ari good and ukatopinda mana spa maspice aya anenge anotodhura ndinotesa muspa kuti zvinofamba sei anofamba aya anotofamba aya ukatopinda senge mudzimba ukapinda munana Joburg kupi Pretoria kupi kune vanhu vanoda zvokubika vano anotengwa aya chero uri musikana webasa ukati kuna madam vako antika ukati kuna madam vako ndaona maspice andikutengesa vachiziva kuti iwe unobika handiona vanokutengera maspice aya vanokutengera maspice animona vanokutengera maspice ani mazviona izvo nai Miriam inzwaiwo kuna Miriam kwaiva komasiyai TikTok ndikandimbomubvunza kuti TikTok yanetsa papishi mirai mina ndimbomuunza palife tiwe kamira sei I'm adding you, Miriam. We are to. I'm trying to add you. Hanzi, ambo ninyorera Miriam kuti muri kuda mari. Andika, atomboti muri kuda mari. Ndimusiye TikTok. Na Miriam. Saka Miriam ndakwa kuti iye zvinadzo kudzati koma siya TikTok. Ndakwa kuti chii chiri kuitika kuti uzodaro kuti ndisiye TikTok nokuti TikTok ndiye munhu wose. Ndakataura kuna nagogo chaivo vatoriko kuva nagogo vakuru vatoriko kuTikTok. Saka ndati uye uzonudza kuti nemhaka yewati ndisiye TikTok asi TikTok handisi kusiya hangu. Handisi kusiya TikTok. Aramba ati no answer right hasi kudaira. Nai vanhu musabvisanisa hanzi osiya anambotaura zvakaipa. Vanhu musabvisanisa zvakaipa. Hanzi osiya anambotaura zvakaipa angoti SIS MELLY nababa Nandi same pa TikTok. Vanoda mari ndivape vasiye maTikTok. Hanzi anga achitaura eze inomoitichi sarcasm. Zvino kana mukatora makuwa guys mukauya nawo kunoku. Andika zvinenge zvisamira zvakanaka munogwisanisa. Because shuwa denda ndadodaira nchitotuka apa. Chichanga chitika. Kune magogo machembere echirungu anditoona kuendofana vanhu kai. Koma chembere echirungu andinoona ariko machembere ariko. Saka indose ndisiye kuti ndadii. Ndikuda kutoita mamwe weekend ari kuuya weekend anenge achitojaivhwa guys nechitotamba aikona. Inde munodzarauzana kuko munenge muri kuko muchinodzarauzana kuti kwaina SIS MELLY TikTok imbomira handisati ndakusiya imbomira nditima mavideo angu 50 ndozosiya. Kana ndikaita mama 50 angu mavideo angu 50 ndozosiya. Iko zvino handisati ndakusiya TikTok nokuti TikTok haina zera. Hapana kuiswa age group. Dei pakaiswa age restriction dei tisingaiti zvino zvakanzi munhu wese you are open. Kuchakatomboda ndivhure account iyoyo ndibvumidze kuti ndivhure account. Kuriwa kuti vanotidako kuti kunhikiri. Vanotidako iko ku TikTok. Vanotidako ku TikTok. Madhairis moda kudzwa sei kuti zvinhu zvamunenge manzwa kuma system sayana zvopano.
Moda kuzwa sei? Kuti zvamaona kumastreet, zvamaverenga kumastreet, don't bring it. Because ndichapindura ndakutanga hondo. Ndikatanga hondo, handimona, moti SIS MELLY nyararai. Hamuti neke mchinisa panguva yakaoma. Muchaya nenyaya dzekumapuwa indopindura mumwana mumsi wayo nditozvimira mudumbu. Handimona, ndobva ndapindura nyobvo. Wandapindura nyobvo yayo yapa, obva apindura nyobvo yatove fight. Yatove fight. Imi ndima mauya nefire, ma-instigator fire. Yatove hondo. For the why. For the why. It's not nice, guys. It's not nice. It's not nice. Ini guys ndakakuza kuti mukandiwa ndichitukwa kuma street, wonai movereka komusi ikoko. Mukandina ndapost wanchitukwa kupi. A true sister. Hauyi uchinudza kuti muri kutuka SIS MELLY. Unoenda kunondidefenda ikoko kana uchida. Kana uri a true person uchida uchinyazondira cheko. You don't come and tell me kuti muri kutukwa kwakati. You just go there and defend me wakanyarara. Ini gore rachazozviona kuti anditoti uyu munhu wangu nai. Handimona. Saka zvakaipa kuti imimi musise vanhu TikTok nokuti hakuna kuswa age group, age restriction. Sure mukuti susu tichosiya ma43 chisiya TikTok. Ini tiri kuona kune ma70. 70 dziriko ma70. Moti kwa ma43 siya TikTok wede musatidaro so. Musadaro guys. Musadaro. Miriam love. Unoda kundipa mari unogona here unditenga Miriam ndipe mari yacho wari. Ndipe. Unogona here undipa mari yacho. Ndipe. Ndipe aya for gonya yangu aikwidzi zvokumanya. Asi unoida kuisa reason yako pamwe unenge one reason iri valid. Ida unyazozvisa reason yako chakamirisa for gonya aikwidzi zvokumanya. Zvemusiya zvemusiya Instagram ka nditozvinyarira ipo payafunge. Ndatombofunga kuti ndanodzura makomenti angu. Nditozvinyarira kuti ndakasasina mbopindura. Vakatongowana zvangu ndichitongoro ndine energy yakawandisa musiya ndine age ndisina kana hope. Ndikatega ndimbofamba nevanhu ava one by one timbontaza kuti aiwa ngonyarara kudangu kunyarara asi kuti musazonyanya kundisaisa because ndakataura kuti handichapinduri vanhu handitukani nevanhu mobva mangoda ngondisaisa. Makambozviona kuti guys varoi vakaona kuti hauroi vanoteerera. Varoi vakaona kuti hauroi vanhu vakaona kuti hauroi vanoteerera. Just because ndakataura paFacebook ndesakateerera kuti ina handichadi zvokutukana nevanhu. Handichadi zvokupindana nevanhu. And ndopoona hwana kwavida kwako ndakati rega ndimbofamba nawo. Ini ndakazona nangu makomeza acho ndandongopindurawo. Hanimaona. Asi ndakatozvishura ngati ndapindurirei. Ini ndazona kusiyana nazvo ingawani hazvina tomboda affect ndaitongopindura ndaitongotambawo iri kurira. Hanimaona. But anyway anzi makatuka vanhu maiwe. But Edis ndakatozvishora ufunge ipo paya. Ndisoti anazombenda unokomenta futi. Handinazombenda unokomenta. Ndakatozvishora ipo paya ndakatozozudzwa. Sisi vangu vananchikuza yakati handidi kana ndakuona handidi. Ndakabva ndosiya ndikatozoseka. Ndikatomboti ndindehere kunoningirira. Kunodhita makomenti ndikati ndingosiya. But zvakatondibvisa chimire ipo paya ufunge. Handitombodi. Zvandakatoita ipo paya ndakati it was a very big mistake. Ndikati ndisina tombodangoramba ndakatizi zvinowo kuitawo munhu unonditega koshua. Ina ndisina tombozviona munhu uye unditega. Maybe musei munditega kwane chitukwa imi. Imi musandidana kwane ndichitukwa. Mukachi kwane ndine access sekumabloga uko. Kwakashama saka ndichitofollowawo. Ndopedza ndakutopindura. Kandi kuti group inozati handitoindi because ndagara ndisina tojoina handitobviri ndakatoona chitoti ningi chekutukwa kati ndotongobaya block ipapo pacomment yedu tongoti ndogara tobloka comment yacho kuti saunze zvima notification zvazvo. Hanoona. And people needs to be blessed. Akategeza. Ameno naye akofi ndakati ndichakuziva. Kunditega nditega akundira chimwe nditega. Indakuziva kuti chikuitika kati kunditega kuInstagram kwakanaka. Kendidongorera kwanike kuri kupisa ndikati kundidana ndine nguva yakakura kudai. Nguva yandina iri kachimbofamba pano nhasi tiri kutambira kuno kumasalad kwacho. Ndikatimboona masalad ati anosvika papi. Takasingitofamba. Kungozoti chaitika ndechekuti ndandiri one against pofu. Inonzi against broad yose ndiwana apa ndakambozama. Ndakambomira. Ndakazama ndachida kuti tisvike kumapena. Saka mamwe chezongoti ndikadai orega kupindura yobva yangopera yakadaro. Tikaona kuti hachapindura unene kutongosiyanawo nazvo. Kusvikira zvangozopera usvikadaro. Saka guys musandidane please do me a favor. Guys, muri vamwe vangu imimi. Muri vamwe vangu do me a favor guys. Not today Ruamamu. Do me a favor guys. Musandidedze kwane nchitukwa. Ende munotuka uko munoona uko mukomenda musiya ikoko.
kana tiuya panapa toita zvokuseka panapa tichifara katoseka ini anodza simeni ndine mbiri yekuseka ndinodambuka chekwene kuseka tiuya panapa todambuka zvedino kuseka zvatopera izvo mona matiktok asandisi kurega kuita guys saka kune vaya vari kuda kutora yekutamba aiwa achauya matiktok ekutamba ndichatamba chaiko chaiko guys ini ndagara hangu zvezera rangu andotamba zvezera rangu guys zvezera rangu ndinosheka ndochukucha kwanzi kokudumbutodzokera ndinofanira kuenda kumangwana because mangwana nda kuenda kune mukadzi yawo kunonzi kuyuko kwatoda kuenda guys vari kujobe kunonzi kwatoda kuenda ndakakupiwa location but asinese kuti ndikuti mwana aenda dzimba unozotedzera life mwana aenda mai vake vari muno anzi level raba risiri hasha ndosachina ndisingamboiti hasha andimboiti hasha ndogona toseka kaini munhu ukatoda zvokutotukana neni ndogona chinongoti kana ndichipindura munhu kandopindura zvakutaura iwewe anoona zvaunongochitaura iwe ndandokupindura ukanditi nguri ndoti ehe taihura tose namai vako ndatopedza ukanditi wakazodai ndoti ehe mai vako ndavakandzidzisa anoona andikupindura zvaunongochitaura iwe ndandokupindura handimbokutuki zvaunotaura iwe ndandongopindura kwanzi mogona kutamba madigital kwanzi ndakataka kuona fari chivhidho chakarekare chachiya guys ndakuinda kutaura nyaya dzito saka guys please vari kuda maspice ndibatei vari kuda maspice please ndibatei ita business ita side hustle paside have a side hustle paside handika have a side hustle paside tora maspice aya utengese people love cooking vanoda zvinhu zvakanaka vanoda zvinhu zvinonaka mudzimba umo handika tora maspice tanga ne10 maspice tanga ne10 that is 108 ndizvo 108 tanga ne10 maspice utengese 2 rand iprofit mushopu maprofits emushop is 2 rand 1 rand 50 cents no maprofit emuchechi handika but zvokurumidza kupera wokurumidza kustoka futi zvokurumidza kupera wokurumidza kustoka futi uchunganidza masenza kwayo handika self discipline ndakambokudza here guys kuti ndakambotenga headboard yangu kudhara dressing table yangu nemari yema-ice cream ndakambotenga dressing table yangu guys nemari yema-ice cream ma5 rand ema-ice cream ma5 rand ema-ice cream ndikatenga ndaiti vana vakatenga ma-ice cream papa ndaisa mari muzvimagaba ndachisa mari muzvimagaba zvaizara ndodurura makoini aya musecho rachikana razara ndasingarisumudzi rasingasumukire makoini toya kunoku wopeka muzvimamoney bag zvimabhenki zvimaplastic banks zvazviya zvekubhenki zvazviya woisa mari iyoyo mukati uchibhenga ma100 unenawo kubhenki guys ndikurangara ndakatenga ndaona imwe headboard yandaida ndichida kuchinja headboard bedroom suit ndaive nayo ndikaona imwe bedroom suit yandaida ndakaenda nemari coin anti mari airambwi muno South Africa mari airambwi ndikaenda nebhegi rangu ndichizvirudza bhegi rangu rine mavhiri ndikaenda ikoko rine mari ndikatsvaka ndakaona bedroom suit ndikuda iyi zvikanzi mukuda iyi ndikati ndikuda iyi handimuzati masezimeni anomanyamanya masezimeni akamanyamanya masezimeni vakuda ndibatsira pepaya hapa nepakunoti mari zvikanzi kuda kutenga labor here kana zvikwiri kati keshi ndatenga keshi Ramona, tikanziya kuno kuda togariswa pachitebhu zvazvo okay furnitures togariswa muchitebhu chavo cheche ndagara ndoda zvimabhegi rangu zvandakakugurisa vari kuzati vakaita kuperegwa ma5 rand tikanzi muda kuti ndikati mari iyi haina kana kuti chikungoisa pasikeu yakatoka kudhara kwakudedza maneja kuti ndikati mari hairambwi kwashi ngatitengeserane tiite magame acho takatozoverenga mari iya kuisa pasikero kuverenga mari iya yakutokwana kutoti mari yako tora mari yako tikati nemari yema-ice cream macoins guys saka musadherere macoins ane power anoenda a very long way macoin kana uchigona kuti kuchengeta macoins ako zvigaba zvandakambokudza izvo kuchengeta zvimagaba zvinochisa macoin eni mukati you can make money nezvimagindikiri izvozvo anomaona profit iyoyo yema5 rand yakawanda zvokuti do yakawandisa profit yema5 rand yakawanda zvokutodaro profit yema5 rand andi muri kunzwa yakawanda zvokutodaro profit yema5 rand iyoyo andi mashona saka guys side hustle paside hanzi ndikutoshayawo hangu start toshayawo zvangu start no matter sorry I just wish kuti ungangwana blessa nokutengerawo kana 2010 ekutangisa guys no matter anotodawo kutengesa anongowana musapota wane 10 owana pekutangira kana wakangwara ukatengerwa 10 unosimuka ne10 why unosimuka ne10 asi foni yangu yafriza makomeza ndichamaoni yangomira pana nometa ndiboteza mufo makomeza ndichamaoni makomeza zvaidi recipe ma ice cream no
ice cream ndine soft saver machine saka receive ice cream yayo unotenga vanokuvigira anobva kukurwa ku Rodport ndokune factory yachona ndokune factory ice cream unotokuvigira kana uchitotenga akawanda kutengesa vanotokudeliverira vokupa vanilla, strawberry, blue gum, bubble gum. Uya zvake zvaita thank you tatenda next thank you all 200 rand unototanga waita no matter wapinda machena no matter anzi inbox me natatenda thank you tatenda uya apinda machena maspice anodeliver local South Africa muno yes vanodeliver everywhere they are delivered everywhere vanodeliver maspice anohodwa kunoku problem problem to quick money guys. You want quick money. No problem atinayo guys. Musade quick money. Antika musade kana uchi order aya chanaka kana uchi order 18 rand each. 18 rand each kana uchi order antika kana uchitenga 25 rand. And more 25 rand. And this was kuti pa kudeliver if for free ndinga not 18 rand kana chistock 18 rand guys ndida kudza musada kuderera macoin guys ini ndai order muriwo ndaitengesa muriwo ndaihodisa muriwo kana muriwo yandichihodisa muriwo ndohodho unosara mumwe ndinda kunopaka kamutikari kanga ndingane muriwo mazimba chaichitenga 10 rand bundle kuti time ndakatanga 5 rand bundle kana 5 rand bundle makambodona chitengesa fishing makambodona chitengesa fish panapa guys fish dzedze ndaidzitenga andika 500 buckets kana 700 buckets depending nekuti kwakamira semsiwoyo ndatenga bucket rangu 20 liters refish ndonadzo pano basi munenge mune mamwe mazifish akadai munenge ndonadzo pano dzaidiburisira 4.5 munoziya 4.5 and stock price tagona pangana I think 10 liters 10 4.5 vanhu vachiseka musati ndakatoona vanhu vachiseka pa Facebook apa kuti vanzi anotengesa fish ndikati andakati handipinduri ndakatoona kuti ndikutodhila nemunhu munoziva kana vanhu vacrossa mabhodha maairport vakaenda ndakaona anonzi Sabino yachindiseka kuti kwanzi pasina kutengesa fish achitondneutralize kuti ndotengesa fish achitondituka kanzi pasina kutengesa fish ndikatomutasa ndikati asi maya tiri kuAfrica kuno so we saw anything we saw and that number tatitengesi isu kuno kulife yedu ndeyekutotengesa handizi kuti zvashamisa ndatengesa fish dzatengeswa naSimeleli amen ndakatofamba nebhora nefish mulockdown guys mulockdown vanhu vachichema chiti hatina pekutangira ini ndakanga ndine bhanzi rangu ndandine kechi pandiri yangu ndakazara chikafu mulockdown hanzi fish yakanditsa mari muno muuk yes ndikanza uchinzwa mami chitigwa live nimi vemakuwa vaya nawo mami chitigwa live Sabina chitukanzi mutesa fish ndikati ndakabva ndadziposta ndikati uyai nditenge masikana fish dzangu dzamaketwa uyai nditenge fish and dzaitengwa kupera chaipo ndasingamboiti 2 days nefish nefish saka problem ndekuti tine pride inotiuraya hatimangokoni kwachitengesa chakati inini manje ndakadai so inini manje ini ndotengesa anything guys ndakukudzai ndotengesa handitombonyari kunomira pakona po ndichitengesa chikuru mari ndozvandiri kuda chikuru cash ndoyandiri kuda ungandiseka usingandipi sadza kumba kwangu wandiseka usingandipi chingwa kuti kwai vari kutengesa ndotengesa ini imuzati guys handitonyari handina kana ganda kumeso handitombonyari ndinototengesa chaiko ndakambokudzai guys kuti ndakambotengesa mvura pure water ndakambokudzai pure water ndiri 1 muzimba itengesa mvura muzati mvura ndosare mashangani emuno ndonotengesa mvura but ini ndakaitengesa mvura ndiri 1 muzimba tichangopinda muSA muno zvinhu zvakatinya zvakapress I sold water I was selling water muno andivazviona hazvishamisi izvo zvachitombovhundika dzimba kudzamuri kucleana takatanga kudziklina takaklina kuwacha pandai kudzanyaya musikana yaya aiuya nechikinde chake chibhurugwa chake chanenge achibvisa nepenti mukati penti inenge nezvimagiti zvimajestrini izvo hanimona konzi watenga naizva ndiwachishi hanimona takadziklina tine matoilet uchinzwa aya mazimabhenzi kuti baba kuna toilet hamusi toilet mushandisa maplastiki hapana chinomboshamisa kana pride ndoinotiuraya
kwanzi ndave celeb. Clean water, clean water, inonziko still water, yeah. Aenda mwana atorwa namai vake, still water. Apana chinoshamisa guys, uzoona zvichonyara kuti anzi ndiribuilder. Kunyara ana chibareta, iwo chibareta uri builder kaiwe. Kunyara kuti ndiri builder. Unyara basa rako newe chibareta. Kana vasina wewe uniki vakudla navo mari iwe. So ndakona sindiwe. Kana vasina wewe vanenge vakudla navo mari wewe. Ini kakanyimbo kuti mari yabva kumadhaka. Ini kakanyimbo kuti mari yabva kumadhaka ungochivaka. Mari haitombonye kuti yabva kumadhaka. Adini basa rako munhu. Kwai ndave celeb ndikwiri bhazi. Vakomana zvandinoona so. Celeb rikwiri bhazi. Ini ndokwira bhazi kungunduruka ndirimo mubhazi namo imo tichinda. Kungozvisa pamwe pasiripo paya. Ini ndokwira bhazi. Ngunduru. Ndichinda naro. Kutyei. Kwete ndine ndisina kamari kunokwira ndege chine ndinayo. Asi ndokwira bhazi. Munhu dane basa rako. Dane basa rako. Ita ino ili zvinokuranza mhuri yako hakuna nombofa kakubatsira kana nesenti vanhu vangori pakutsoropodza chiende ngokutsoropodza kuti hei azodai asi anozokubatsira kana wegwa nedambudziko kuti mwana wako kushayiwa school fees havakubatsiri vana havakubatsiri. Saka itamba iri kurira tengesa mashuwa tengesai. Ndakakudzai guys madirect name 11 years tobondesa tichivangani panapa. Ndakakudzai ngati ngatitei game. Ndikati ndakakudzai ngatitei game yekuti kana uchibirthday uri kuJoburg andika tenga chikafu urongedze chikafu wodedza madiaries pano wowetidedza toenda toti madiaries mumwe nemumwe anomaona 200 yake. It's just support kuti munhu awane mari yestart. Ndakakuzvitaura kusara nezuro ndikati guys munhu anenge atanga achiita business rake andika thank you maisha mengi munhu ari kuita business rake ari kuita birthday rake andi ronga food andika nema drinks zvaunokwanisa andika izi hazisi zvokuti vanhu toda kuzodla mari dzataita kupa aiwa inyaya dzokuti vanhu vangada kudi kusapotana anomaona totouya bedza madhai ouya pano ukaenda kumajairisi Joburg iwo ukasendawo kwevamwe isati maJoburg hauyiwo kwako anomaona ukasendawo vari kukutura ukasendawo kwewadedzwawo niwo paurita vauyi. It's a way of support. Imagine kuti vanhu vakauya vari 50 vakabata ma200 avo imari vakaita mesi imari 50 by 2 10,000 andisi munasira 10,000 yake munasira 10,000 uri madhumbe wakuita side hustle yako paside. Ndikunyepa here ndikunyepa haisi good idea here. Aiwa kumbira chinhu chetu chitsvambe kana watoenda wasigawo mari inda kwavamwe hanomona kana usina kuinda ive nevhari dziri iripo hanomona zvokuda kuvindika hanomona moreover mabirthday haitwi every day ka anoti wakawani pagore birthday akunanoita birthday ka2 brokoti wakawani pagore. Itori good idea kufanira kusumudzirana ukuri madhumbe weekend paunonzi buda papa uri kumhanya nebhegi rakumusara uchitengesa hanomona. Pane ari kutanga kuita birthday rake zvimstone diaries uyaikisa nezvachisimene taura zveBirthday rangu ari kuita birthday rake ari kuJoburg handi vanhu toindawo kunomusapota 200 tingotaura 200 yekubhadhara yekupinda munhu wese 200 handika tonyorana mazita pasi hanzi takaiita last year katsimudzira amen thank you kumbirai tonyorana mazita pasi vanga vari pabirthday party ishi tonyorana vanga vari mazita pasi poita bhuku ronyorwa pasi kuti Joburg vanga varipo nevava munopesera makutozivana munopesera makutoita zvinhu zvihombe nekusumudzirana muchidaro anomaona vari muno murasenbegwo moitawo uyenyu mabirthday party unoita kana usingafusiri comfortable nekuita birthday party kumba kwako it's fine zvakakanzvimbo kaunongoti hai vanhu handei kupaki kusingabhadharwi hendei ikoko kupaki vanhu voenda kupaki munofara muri kuchidza music inoenda nechispika chenyu muchidza vanhu vachitamba anomaona zvichitofaya. Sekuda idea yekuti sumudzirana pane kuswerera makuwa sorry asi let me just say talk say it pane kuswerera makuwa nekusweroteverera kuti vanhu vaya vazodii koma zvinzwa kuti vazodai hazviudzi mari mumba mako patebhuru hazvikupi mari yesete business. Izvi ndizvo zvinogona kutokusumudzira. Makuwa akagara ariko acharamba ariko haaperi hanomachiona asi chimboitawo chimwe chinhu chekuti unoti ndikuita chakati handi ndakaenda paFacebook ndikabvawo nechakati gore reFacebook zvichapera kazvo Facebook izvi zvichapera
zvichasvika kupera kwako kune kwava nemaapu manyuwani achainventwa wachauya tobva tamhanyira kuti usiya Facebook isina vanhu zvazvinyuwani zvinenge zvakuya wozotaura Facebook ndakambenge nditi kwedu we ndakatobvawo ndakatoitawo mari ndakatangawo chakadai chikadai ndikatengesawo chakadai chikadai zvinhu zvangu zvikatoita hanimaona kwete ngoti wakaita hapana anzi taingomanya mastriti kumakumba aipisa kuita kumakumba kurwadza nekutedza nyaya dzevanhu mastriti nyaya dzevanhu gaisa dzikupi chingwa kumba kwenyu nyaya dzevanhu hadzindisi vana venyu kusikufisa aino kuti ndikutsika mugadheni vanhu vakawanda ende vanhu havadi kuzwa chokwadi but is the truth nyaya dzevanhu hadzikubhadhariri mari sikufisi yemwana kumba kwako nyaya dzevanhu vamwe dzimba dziri kutoparara kumba uko nenyaya yekuti munenge muchitedza makuwa murume anosafa kunge dhongari 1 nguva yaunopedza uri kumakuwa uchitedzana nemakuwa notsvaga nyaya dzevanhu uchidownloada mavhidhiyo evanhu uchidini dei iri kutotsvaga zvinhu zvekuti ubatsira nemurume kumba dei life iri nani life ingadei iri nani but murume anosofondoka ega 6 to 6 ari kubasa uya kumba mari haikwani mari pana kuti wojegera nepasaidhiwo kutoti baba kana vasina neunojega hapana chekujegesa nenge uchingomirira baba chaunogona chinhu ndekuva kana vavata kuya wavabira ma20 rand uchinga dhacha kuti usina uchiona kuti zvii zviri kuitika mastriti ndiana atukwa ndiana azodai ndiana azodai ko ava vari kuita pati yavo rini ko ava vari kuchita rini ko vari zvisina kana pundutso but chokwadi farai sometimes kutsiurana kwakanaka nditi tsurana kwakanaka mastriti anonakidza chaizvo asi kunakirwa chete hakuna chakunokontributa hakuna chakunounza kungonakirwa ngoseka nekuti wazoziva zvataugwa pamusoro panhingi but chazvinoedha value kwauri hapana. That's the truth. Chazvinoedha guys ndikukudzai hamusi kudzwa nemunhu wekuti haana kupinda mazvirika dema muri kudzwa nemunhu wekuti haana kupinda mazviri ngade muchiti mukudzwa nemunhu akapinda mazviri ndakabuda ndoga handakumanikidza nemunhu ndakati but what am I wasting my time for? What am I doing? I'm wasting my time. Ndaburei sure ndaburei pano pabheke chinaburei ndikutobatika chinobatika chi hapana kunze kwokutokureta ma enemies hapana. Hamusi kudzwa nemunhu ari kuti ndiri kuverenga mubhuku aiwa been there done that. Ndo chokwadi chandikukudza nditotaura because ndakatobvapo andimazviona azviunzi shuga kumba musi unonzi warwara kana wararwa nemwana handiti vanhu vaya vanongochitegana navo kumakuwa evanhu avanenge vasipo kuti vakubatsire kuti omari iyi manya nemwana kuchipatara kwadokta they won't be there. They won't be there. Ndida kukudzai timu taginingi they won't be there. Musi unorwarwa nemwana unenge uri 1 uri pataiti uchikwenya musoro ndopuwa dambudziko nani ko indakakunenai vanotegana vanosi kutega kumakuwa kunyaya dzavanhu uti ndagorwa nemwana ndibatsire iwo vakubatsire there won't be anyway to be seen. Vanenge vasipo vanenge vachitoriwo nedzavo nhamo kudzimba. Makambona kuti kana une masense mari yako inonakidza sei? Makambozviona mari yako kuti inonakidza sei? Makambozviona yako chero iri sina kuwanda handika kune munhu anogona kuita mari yemuwando guys but isingashandi isina basa agoita mari yemuwando asina peace munhu yeye handi kune vanhu vane mari pano pasi vane muri kunzwa asi mumwe hana murume ane mari yake yakadaro iyoyo arikushaya kuti nemari murume ndomutenge piko nemari yandinayoyi kuti ndichewo muringana mari hapana kwete murume hapana kwete munhu kuti anenge achishaya kuti mari iyi ndoidla nani kwete munhu anenge ane mazimbara anotyisa handika mwana haana akushaya naye mwari ndochasiye kuti ndiwane vana kuti ndivasipele nemari ishi. So I always tell you guys kuti mari inongonakidza so koita munhu anenge ane mari yake shoma handimazviona shoma mari yaanenge nayo kuti murume anoappreciate achipinda mumba handika achiona wabika achipinda mumba unoita dishi kuti adi adye kuti matenga osari kuti ndatengesa zvandatengesa maspice angu maviri ndikabhadhara ndikatengawo nyama yangu ye10 rand tikabika. Kana murume anokupa kamika respect kunavo varume vacho kamika respect kaanokupa so pane kamika respect kaanongokupawo batawo mari yako munhu usangomirire mari yagiribeti usangomirire mari yemurume ndosaka mamarriages akaonekwa zvino asingalasti because varume truly speak ndakuudzai guys kune chite chevarume iriko handidi kunyeperai iriko chite chevarume zvokuti vakadzi takawanda murume akandiroora kudai so saka pamurume 1 tichopesa tangorowo 5 nokuti varume vashoma guys tichingotsikirana pamurume 3-5 nokuti varume atimunenge muchivada asi vashoma hauzo wako wega andizodisa kuti vakomana vhii wadzoka nyaya yatambotaura tatomboitaura vhii nyaya yeusipo wadzoka futi vakomana nhai vhii zvauri munhu wangu zvokudaro vhii zvauri munhu wangu ndipo mari yekuzi ndirege tiktok nawo rindai kuti ndiye akamborisa kutiktok kwacho
right andi muri kunzwa kana une uchimuka uchinda kusa zvinoitika varume vane zvekudai so iwe wakarogwa handika haushande unokosora wakagara pamba uri mumba mako handimaona wakagara pamba mako ukangogara pamba pako uchingoita basa murume achida kubasa handika mukufamba umu ndati varume vashoma handika achasangana aona iye vi anoenda kubasa handimaona vi ari kudhiraivha kamota handitika opuwa lift iye haana babako kawana kana lift yavana mota bopuwa lift navi uyu handika nyaya dzakutsva vi mari anayo chikushota paari murume handi muri kuona baba yavo tozivawo shoko viwo tindatozviwanira kuti varume vashoma handimaona handimaona vanhu vobva vatanga kutofara handimaona vakutofara kudaro iwe wakushungurudzika mirai mbona tii namba dzangu ndimufonere ndipe mari yacho mirai ndimufonere ndiri pano palefa ndipe mari yangu asi ndiri namba dzake dziri pano andipika mari yacho yamuva vastreki uditi mari ngandipe ya tiyo here namba yacho andisiri kana ichiri tiyo here iringoti calling isingaringi asi kuda akachinja namba iramba ndeyakudharadhara ndofa akachinja namba asikukona ndofa akachinja namba saka ndenda kuti chitipa mari palife guys muite mawitness angu ndichipiwe mari yacho ndichajeka imochaja guys topuwa mari zvino iri kuramba mundex dzokera unomudza kuti dzokera undonokai comment topenyu kusikira chane mama ndoita sei indanza kuti kauya kuno kulife auya andipire pavanhu andipire pamadhayari mari iyoyo ngauye kuno andipire manje ndakatsika futi mukati nongotiya futi still ndodi nandati ndonomudza kuti kana simeni uya kuno kulife andipire madhayari achiona madhayari ndoachi madhayari ndo achachaja ndo anochaja mari right saka ndimuri kuona guys ka ndaunomudza vhitwa ina simeni uya kuno kuti pe madhayari akatakumirira vari kuda kutoziva kuti imari yauda vachachaja panapa vachachajiwa nemasista dzangu pana mimba uya kuno andipe mari iyoyo pano right inzwai guys ya mudedze miriye mudedze muteke kuti ngauye pano atipe mari yedu aiwa mucharesa ungapiwe mari yangu ngauye pano andipire pano unogoda kupa mari yangu sei iyo iri handiti ndakaita tiktok right saka muko handitaura murume anobva totanga vatonyengana muroti mepai handika vanyengana muroti kudai ratoveroda kutosvaka wakuchema ndo majority vakadzi vanenge vachichema mai vanozoya chichema chitanzi kumba hakuna kana pekutangira toda timupabatisei papo kana chinyepa muti ndikunyepa ndo majority vakadzi vanozoya chiti ndibatsire mumba mangu hamuna kana kufa mwana kana pekutangira kana uri mukadzi anongwafangwafa truly speaking ngatitarore pamberi pamwari uri mukadzi anongwafangwafaka haushaye ufu toda kuzana chokwadi kana uri mukadzi anomiramira nongwafangwafaka haushaye mafuta ungashaya zvimwe zvinhu but haushaye mabasics mumba mako pafeya tiri kunyeperana guys pafeya mukadzi anongwafangwafa haushaye mafuta haushaye uhufu haushaye salt haushaye sugar nokuti unenge wakarongeka kana uchigona kumuka uchienda kubusiness kutsvaka chikuti chiunze mari mumba mako wakarongeka zvoti unotogona kuti pandobata mari I have to make sure kuti ndikushandisa 5 kg ishi ndatenga 5 kg isina kuvhurwa ndaisa mupandri ndichishandisa 2 liters iyi mafuta yakavhurwa iyi handika pandabata mari ndikutenga 2 liters igare iripo ndo how jacked up you be saka ungamboshayiwe mafuta vamunona naye pana pachitanzi mumba ndakana kutangira vachipiwa mari pano handina tisi vana ndovapei handitozivi kuti vana ndovapei handimaona timu iroro ndo timu rinosora kagara kumba handimaona murume anenge ave world manje anyenga vasikana vanoshanda handika timu rinoshanda risina varume rinenge rine mari dzaro harirwadziwe nekupa maboyfriends chi mari anotomuti baby uri kuda mari paweekend yedoro achizati kana munhu achinge adhakwa kwaanenge adhakwa obvious achiuya hanangi kumba nje anonanga kwaari girlfriend anotokurisa mari tomuti 2 grand gida ndanomwa nemabhururu ako because anayo mari yachona handimaona iwe murume anakuya kumba ndakana chekupa vana hauna chekupa vana murume anakuya kumba hauna maoko why are you sitting at home uchimira tukadzi murume achaine mari vanhu ngatitarore nechokwadi guys zvikuru sei timu riri SA riri South Africa timu riri South Africa mazati varume vakawanda muno mukawanda zvipungwafa ngwafa ngatitarore nechokwadi varume vakawanda South Africa muno vata zvipungwafa ngwafa
vanomira kumarobots vatsvaga mapeace job. Vazhinji vanonyengana vakachinda magarden boy. Ndikudze chokwadi. Ndakudze chokwadi chisina kana filter. Hanimona. Vazhinji varume vazhinji magarden boy mudzimba dzevarungu. Hanimona. Asi kuti vanogona kuzvibata kana vapedza kugeza vapedza mabasa vapedza kucleana mayadi vanenge vapfeka zvakanaka. Hato hautongoziva kubva kuyadi. But sitogara katichivaona totoziva kuti makadii hanzvadzi kana apfeka mutomuramba kuti anoshanda payadi pemunhu. Hanimona. Vamwe vanoti zvekuvaka vazhinji majority ndo inovaka. Mina ndikudzei team diaspora ndikudzei chokwadi. Mashuwa ndikudzei chokwadi team diaspora ndinisunyatsoziva. Hanimona. Vazhinji vana bvudzi vedu munomu nzadzi vedu munomu vanoita zvekuvaka mabhirija. Handika kana kuti zvekuita maplumbing izvi. In fact ndingangoti maZimbabwe nzadzi vedu munomu ndivana jack of all trades. Pakanzi parudiwa munhu anovaka anoti ndiripo. Ponzi ndoda mune plumbing anoti ndiripo. Anongwavha anokiyakiya aripo. Hanimona. Kana zvaramba totsvaka manyetsogona vozai vokasirana ipapo. Parudiwa munoita zvematiles aripo. Hanimona. Parudiwa munoita zvepaving aripo. Hanimazviona. Vanoita zveconstruction vazhinji vacho timu zhinji construction. Antimazviona. 90% construction. Kozoti wari metimuwo toti 90 todzoka pasi toti 80% marestaurant. Vana baba venyu varume venyu kumarestaurants vana baba mudhoma vanenge vari vachisevha vanhu chikafu. Handika ibasa but chigaya kuti pakati pemwedzi sepana pane pakati pemwedzi vakamirira kuti mwedzi upere kuti vanhu vauye kuzodya vaseva kuti asi munhu anoenda kurestaurant every day. Then 70% Uber ndizvozvo. Ma 70% maUber. Saka mukuona ratio yacho tinamira sei? Construction, restaurant, Uber. Mukona ndokune source of income. Ikoko. Maya vashande rent yavari kubhadhara ye1 room. Maybe it's a proper room. Ikuda 1.2 kana 1.5. Antika. I 1.2 or 1.5. Ku restaurant mari nechitapera kumwedzi. Ndipo vanobata mari. And don't depend kuti restaurant yakaita sei. Kana i restaurant wonje dzakafanana naNando's guys. Unokupuwa 5,000 yako salary roenda kumba. Hanimona. Hakuna munhu anobhadhara matipi kuNando's. Kuno mozviziva guys in SA vashoma. Hanimona. Kana kupinda spare uko. It depends. Hakuna mari zvotoda. Kune mamwe marestaurants arimo vari nana Joburg Victoria ndinoyedzeza. Kune mamwe top restaurants arimo kuti anoburitswa mari zvekudaro. Hanimona. But vana Spanish vana Milanese vemapizza hakuna mari zvamunoziva. Baba ndoko vanenge vachishanda. Iwo wagara kubanzi baba vaenda kubasa kuti chako chite kutsvaga chinhu ndikuchiza makuwa. Baba havana mubatsiri. When coach is tell something. Ndomba zinyika nenda mwasikana kuti marestaurant ndikoko. Baba vatopanduka. Avachawi. Nemagetsi nenge topinda 2.5. Handiwaona. Vana vada chikoro, mukuda chikafu, mumba, muruda kutengawo this and that. Mari yatoparara pasina zvatopera. Hanimona, zvatopera. Saka vana maika vasikana please instead of ngosura makati go kumba handiti chita makuwa uchiza kuti business rakujegira ende kazhinji kacho kana une munhu ane business ranoita makuwa unotosarira kumashure unotogara kuti maybe zvakaitika kumbirini nguva because unenge uri busy nekutedzana nemaclients unenge uri busy nekumhanya apa uchinoshambadza womhanya apa unoshambadza wobva poinodhirivhara zvekumasitiri unotozoona kuti it's a waste of time unozoza zvichibuda mauri kuti wabuda mauri kuti handakana nguva nemastreets paunoti manheru wapedza kubika payapaka unenge waneta paunogeza nekunovata. Hanimona nekutobatwa nehope nekuti unovata chekuchaiko. Saka wanai zvokuita madzimai. Batsirai vana baba kudzimba uko. Musangoita mamere and feed. Musangoita mamere and feed kungowanikwa kuda kuita kapiri musherefu. Andimazviona. Kana une Facebook page rako raunaro. Tina Facebook page rako ka uri tena kuti riudzawo mari. And ita kuti wana tengesera vanhu papeji rako tsvaga vanhu tengesera vanhu papeji rako upuhwo something. Hanimona vanhu vakona vari kula nemarketing mwana anonzi mabridge aya munomutuka cheku Instagram munomutuka inoti mabridge echibage uya vanozviti mabridge echibage. Hanimona mwana aya inotomufarira because she's a hustler. Ndakaisa musadha mwana ndikaisa mwana uyu ndiye hustler. She starts controversy. Kungokudenga munhu afunana muzakatisaura naye. Hanimona mubva mampindura handika muchamuziva chiteka traffic yawanda kuInstagram page yake ndakatarisa kandanyazoona traffic yawanda kuInstagram anokodena mosina muchimubvarura kasi muchanomutsvaga kuInstagram mamutsvaga kuInstagram makutonoona zvanenge achita izvozvo natowers wake vachita mafanidzo avo vachituka vanhu vachidii makutogarira pandi munoda zvinhu zviri negative makutogarirapo mangwana akutomaketa ndamuona achimaketa maships akawanda mwana uya ndamuona achimaketa zvinhu zvakawanda mwana uya achiumana kudaro
ndamona chimakita zvinhu zvakawanda mwana wewe anoona iko zvino akatotara kuti ndakasiya zvechihouse girl kuno South Africa ndagara kuZimbabwe zvino kuti ndakaona chimakita mashop ndikamona chimakita mhino restaurant ndikamona but muchengeta ndexika I think somehow usatarisa zvokuti ichina imbotarisa zvaari kuita chimbotarisa unogona unosati pane munhu unogona kudziza one or two things. She's a hustler mwana uya muchengeta ndexika. I'm telling you she is a hustler. Uya mwana uya is a hustler. Is a hustler mwana iko zvino ndikachiti ZANU PF ZANU ivo vakashandisika katoli kam MDC kam CCC kamwana kaya kane katoli kam CCC kamwana kaya but kukubuda big ku ZANU PF ndikutengerwa iPhone aya achiti passport vanhu matapura nemapassport mimi guys mapassport asi kubuda zvokumhanya chakaenda kuziva mhanya kuti apply passport chakabuda chikamata passport yangu yabude connection tikataura ndi zvimwe kana kuti saidzi kuti chii kana kuti kusarureka pasatisora mafacts eshe yoka connection yakabuda passport yake 2 weeks yanga yabuda but vanhu vakaapply mapassport 2 years ndasana kubuda haana kubuda haasi kubuda mapassport ende achinamboenda kunomirira zvokutwa ndichonomira chiri kuningirikiri kunonzwi kumakombe zvikuita hamunocheka zvamisa sei ava muhasi kubuda muchanita dex hello musheka njani kutaura chokwadi chinene unochitika ngekuti vakadzi vanorela zvekuti utazochamugira bakera ukamona ari murodzi nezvasi meutaura chokwadi inoshanda manje kusaturday kanei but sunday panobuda bhazi then tirodza bhazi dzimwe murungu andabasa nazvo kuti kwai nokuti zvadini uchi ukaibhinya uri mukati ino mari yangu ichiuya kumeni vanhu vanondiziva ndofamba ndiri 1 simeni ndisana dembo kana chakada ndabasa nazvo ndakasa musoro panze kana usagumbo panze then ndifamba ndiri 1 vanhu vanondiziva ndichiloda bhazi simeni unochida bhazi rekwani kuno una trips rimbi ese anondiziva ndabasa ku town Cape Town kuno. Cape Town all right. Ndichiloda bhazi simeni good. Ndichiloda bhazi sanje vanondiziva good. kana basa navo vanhu kana basa navo anobvunza umukadzi anogara next door kwangu ndikati ndinozwa kuti chida wangochida ndikupa famba yokutengesa mangaina chaiyo unogona kuwana start chandazonyadzisa ndikati alright iripo izvi zvaakutanga kunetseka handiti basa ngati basa risarudzei mai mwana itai zviripo nokuti muona vakadzi vari mudzimba vanokangama chakuti kwanzi baba vari kubata kana kuti ase muona isi tisina varume zvatinoita simeni kana iwo ndikasangana bani nokanditengera ganinde kustadi kwevana ndisifoni yangu pachaje nyaya yakuda kunakidza kunenge kamnamato kenyu kaya kakavamtinamatira kanenge kakuda kuita guys kamnamato kenyu kaya kanenge kakuda kuita inyaya ndozidawo zvasi dzinovaka gandisapa tinyatsotonzwa ndichaji foni mira ndise foni yangu painogara pachistendi paya ndichaji foni tinyatsowa yanga itosara ni29% wenu atimona tumene zvinoitika ndezvokuti handisi muonati vanhu vanondiziva inini vanhu vazhinji vanondiziva but inini vanhu vazhinji handivazivi nemhaka yeko hatina simene tinoshanda ndinopa vanhu chimbazo ndinoloda bhazi vanhu vanondiziva simene kutaura chokwadi chomungabvunza vanhu vanogara kunoku ndikati ndogara kupi izvezvi panogona kukomesa munhu kuti munhu ndomuziva ndinohasira iye zvingabva kubasa kudai handina time yekutaura ramalenoti kana chinongosvika ndisabhegi rangu pasi nhasi deti ndi15 ndotevera vanhu va15 ndoya ndotogara mumba handidi friend padhuze nene ndoda kutamba ndega its fine kana pakata nhamo ndoenda kunhamo but friend no handidi friend pamangu ndoita zvo zvangu ndega simene nokuti mwana chitika nechokutika kana une mari yako komana wako anokurespect pakaisa paunoshanda dzekushaiwa so manager wako anokurespect ndoda anokuziva kuti unogona kutsvaga basa but manje kana usingadi kuindira kubasa kutaura chokwadi hakuna munhu anomboswera achichengetana newe zvokuti isusu tikasangana nanababa nhingi kunzoko vakanditengerawo kawawa ndongomupa kadhi ndoti ndanotepa murikuzviwa here uko mamarriage murikuzviwa here murikuzvizwa here musingura taura hanzi ndikasangana nanababa nenyuko vakati nditengerewawa ndotomupa kadhi to go and tap ndanotepa ndachikora zvangu unotepa rake mona sinezodenda kana iri sande zvezvi vanzobuda ndega ndobuda ndega ndoenda kumakomo kune kwakazara mupenga uko ndongoza nechikula box changu so ndagara ukoko simeni
ndichitora mapicture ndichitora mapicture munhu adedze wesimeli wokoyo handine business ndotara zvinhu zvauri kuita zvaunoita feya ndokutora picture yangu ndichitora mapicture ndichizviita selfie ndikadai ndikabata chiuno ndikadai foni yangu ndakaisa pamota ndongona munhu uya ugakabata glasi kuti ndikumbira umbogara newe unonzi handitomupa nhamba ende singazvondi babanenge ndisingazvizivi utongona banenge vakurambira kumba kwangu utozoziva zvinhu zvofamba sei vari kudlaka zvinonaka bhekoni maseni ndikufuraya namazai ndikuwafurayira kumba uko hakuna bhekoni kana baba hatotengi bhekoni moti mari nenge singakwani vakadzi vari mudzimba simeli kutaura chokwadi ngavaite plan zviri nani munhu avuye panjira achiti ndokumbirawo mari yekustoka handimunyimi mari iyoyo handimunyimi zvokutoti kana mupana wamuziva anotanga business anogara kucape town akandifonera simene ndokwanisa kumuyeupa atange business. Haleluya Jehovah. Cape Town marangarigwa muri kuhere uku ari kuhera nenhamo chaisha kuti ndarohwa nenhamo asi usamupe mari uyo nomuhodhera kana uya inda nomuhotera unomuhodhera toenda naye nini simene ndomubvunza kuti unogara kupi ndodhiraiva kubva kwandogara ndoenda kunomuhodhera zvinhu zvotoona kuti zvinofamba because inini ndiri business minded handiti ndisingatengesi simene last week ndaitengesa nzungu 300 packet 70 rand gaba handitamba konazvo kuti chiro kwanditi kwai wafamba nemota yatengesa nzungu kondidze basa kana kune anotoda business okutanga business ngamupe nhamba dzangu thank you my sister atengesi ndokumbira kuti vanhu vasimudzire neso kuti vanhu vagare vane mari ine simeli ndikakuudza kuti ina ndori kwamusoro apo naapo musoro munogara wakadai wakaita bhangani bosi tami kugara musaloni chaichai handina ndichihasila but vakadzi vari mudzimba ka handizivi ndingati chini handizivi munhu anozotema kuti murume wangu aita boyfriend aita zvakati but vachikanga mota havadi kuenda kubasa hapana murume asingadi munhu anoshanda hakuna ende basa riri kumazuva ano rinorwadza varume vazhinji kavina kubasa makuseni unovaona vakamira pamarobhoti makuseni kana chida kuona kuti vanonzisa sei vaone muwinta paya kuchifriza paya vakamira vakadai so varume vachina kubasa vakadai so murume achingobuda mukadzi atobata foni atoiwe kumakuwa vakomana zvimwe ngatinzwire vana vamwanzisi ukada kutarisa chaiko chaiko varume vakadzi mazimbabweni mazhinji ari kuuya kuchipatara izvezvezvi kumaprivate vanenge vapiswa navakadzi namafuta kana mvura vachigwira zvinhu zvidiki diki mari panouya every day kana kuti vanhu vakawanda munhu akapisiwa sayese zvokuti kungodya nyama kakungodyawo zvinhu nemwoyo une simba zvokuti bhifi chai handidyi nodya chikeni chete zvonosangana nazvo so ndezvakaoma vakadzi ngatingokurudzirana kushanda makuhwa timbosiya zvamagurupu aya magurupu kwaita pati kwanhingi kumanya kuti munhu achadambuka kusvika kumbana 2 munhu akadhakwa of course munhu anodhakwa simene hatimurambidzi kudhakwa but ziva kutiwo ndinofanirwa kudhakwawo ndatengesawo chakati of course ndawo kupati but ndatengesawo chakati ndaunzawo mari mumba iye zvingada kuchitarisa mareti tobhadhara ma1.5 ma300 magenzi kana ma500 magenzi murume anosvika pakuneta simene ndizvozvo anoneta murume anoneta kusvika pakuneta zvokuti vakadzi ngatisumudzirane torai screenshot hold on torai screenshot azondinetsa tora screenshot ingo screenshot right enderera mberi hazvishamisi kuti simeni kana vanhu vakangoita magurupu kuti kwavanogara vaita magurupu vokandirana mari yekuti vanhu vatange business handionesa kuti zvinhu zvingatadza vanhu kusumudzirana chinonechiona zvinoitika manje kuporega ndikutaurire chega ndatora screenshot uyo ari kuti ndoda ndipewo nhamba dzake tora screenshot iyo nhamba dzacho uchadziona ipapapo unoona zvinoitika maende zvokudai timu ririko mazuva ano rechidikiri handiwaona iro riri charinogona kutuka chete chero vachigara paarea pekuti vanenge vari 50 makuhwa oga ipapo zvokuti vangafunga nyaya yekuti ngatitei business tidai so hakuna pfungwa dzinenge chifunga papanidza kuti ndikatenga brazilian yangu ndovakuvataridza kuti nini ndakatenga brazilian ndova kutenga mared bottom angu ndovataridza inyaya yekushainirana ndo iripo nyaya yeempowerment chaichaiyo ka timu ririko mazuva ano zvishoma zviya zvishoma
Sure. ndikazondotamba ndikati usakombita neni because mari yangu yesalari haisiyo mari yangu bhadharisa rei mari yangu inini inongoenda mukadhi yakadaro because ndohasela mari yangu ndohasela ndo inobhadhara rei ndo inochengeta mwana ndo inochengeta mai zvese ipapo saka inini usaita competition nomunhu ari kushanda gara uri muleni mako pamugara uri muleni mako zvinhu zvangu zvinofanira zvakanaka usatarisa kuti ndingaita sei kana kuti ndingaita sei munhu ngangodzidza kana kutanga kutengesa masokisi chaiyo chaiyo unobudirira inini kana chiro pane munhu ari kufuna ukiptauni kwandogara achida kudzidziswa kana kupa musoro nogona kudzidzisa for free ndiko kuhodhera mapurezi acho kuti aite for free. Amen. Thank you, Kola. Thank you very much, Kola. Thank you. Gina wazvinzi watora screenshot anditi Gina? Kana kuti ndikandire nhamba dzake, andine nhamba dzake anyora mucomment section anzi Gina Muzanenamo. Thank you very much, my sister. That's what we are talking about. Thank you. Bless you. Bye. Thank you. Bye. Wow. Mazviwiraka guys. Mazvinzwira. Hanzi inini andinyare basa ini Sunday weekend Saturday Sunday ndenge ndiri kumabhasi ndichiloda mabhasi. Ndiloda musikana wangu ane basa rake repakati pevhiki. Weekend ndiloda wemabhasi. Ane motikari yake hanzi kana ndakapedza kuloda ndinotora kula box rangu ndoisa doro. Ndaisa doro rangu ndoenda kumhene ikoko. Ndosvika ndichitanga kuzvitora mapicha kudai so ndakaisa glasi rangu edora. Hanzi varume venyu vanouya. Ndepi bebi potanga kudai so nditengere doro kwenda tomupaka kuti ndanotepa potenge doro. Unoona? Guys, nyatsofungai imagine situation yakadai. Imbo imagine apuwa anditsedza kumberi murume. Ari kutopuwa kadi ndanotepa apo. Ndanotepa doro raunodapo. Anouya here kumba musi uyu. Hanzi babaningi vari kurambira kudzimba dzangu. Mamunzwa chitanzi vana babaningi vanorambira kudzimba dzangu. Handi mamunzwa. Vana babaningi ava ndo varume vedu vari kutogwa. Handi mazviona. Kasi ndo vamuvinge ega. Nenyaya yekuti vatoona kuti pane chipundutso chiripo chine upenyu chiri kubatika. Handi mwana. Munoziva kuti pakati pedu ipapa. Sorry yenyu guys. Handisi kuti pane ndikudhigamuka kuti ndini handikuzivi handisi life venyu but ndingotaura general. Handika in general. Ndingotaura in general. Pakati pedu pachida kuziva chokwadi kune umwe munhu asina kana jira rekufuga mumba make. Jira rekufuga mumba make arimo. Asi hashaiuye data yekuswera kutsvaga makuwa. Asi blanket juveti rekufuga mumba ukaona majuveti anofurwa anoningira anofugiwa mumba imomoka newe unopera pawo. Kana ukasvika pamba pacho even kapu yemvura chichi haumwi. Hautomwi kana ukasvika pamba pacho ipapo. Asi 20 rand kana 10 rand yekuti awane data. Vana vakatonyima vakabikirwa matsevele ngwani musiwoyo. Kuti vadle nematsevele ngwani kuti mari yechingwa inenge yasiwa nababa awane kutenga data. Awane kuti nhasi kuri kutukwa ani. Nhasi kuri kutukwa nezvei. Vanhu timu risingashandi timu risina chekuita iro timu namasilari iri timu risina chekutangira ndio vanhu vari bita zvokutodaro makambozviona ndio vanhu vari bita zvokudaro zvokuti vanotoswera kutotenderera chekuti muna nenguva guys muna nebasa rika hana nguva yekuswera achita zvokutukana nevanhu mastreet. Let's be honest. Muna nenguva chekuchoka nebasa rika ndatisina kuti inini muzati guys nangu handisi kundotaura chikudini guys ndonyatsa kundinzwisisa handitombozonditaura chikudini. Munoziva temu yaya ndanga tiri kugrupu redu rebullying papa. Munoziva kuti ndaive ndine mabhizinesi andaiita but munoziva kuti pamwe ndaibigwa. Munoziva kuti ndogara ndichifunga everyday kuti pamwe ndairidzwa mari nenyaya yekuti iside kuti ndiconcentrate nebhizinesi randiri kuita ndiri busy pafoni vasikana vari kutamba vanotamba vari kucounta uko ende ndinogara ndine that feeling yekuti ndakaridzwa bhegi zvokutodaro. Unoona? Iside kuti ndiconcentrate pabhizinesi rangu kuti ndine school tuck shop. Handika ndikufunga kuti time inouya vana pabreak pendikumwe chimanya nevana ndiri pakishika pane pakadhonya ine ndakadza ndaikanda ndikana kuti Brian waikanda iri kutrenda ka ai kuenda kunomira pai busy nefoni ava vari kuti vaitoitawo beans apa hapana munhu aisicha munhu mai mwana hapana munhu aisicha munhu kutoona kuti wasted years ndakatorowa bhegi zvakasimba ipo paya chokwadi chiri pachina chino ndakarowa bhegi udhomu stupid wangu akazara musoro kuda zvinhu kubatira zvinhu pamusoro kunge pabheki renhikiri anomaona. Handisi kutaura zvinhu zvokunyeba handisi kupa example yemwe munhu ndiri kupa example yangu. Ndataura example yemwe munhu ndipa maitwa ndiri kutaura example yangu kuti zvinhu zvandogara ndichifunga kuti ndakati popa yaka akatorwa medza ngoti hauzozivi mai mwana hauzozivi nenyaya yekuti ndaida kuve glued kuti zviri kufamba sei saka zvazodisika ndosarura kumasfitiko hani mazviona. But truly speaking, nothing all, I swear, nothing ever came out of that. Hapana.
hapana chakabuda maimwana. It was just a waste of resources and time and money. Yekutenga data nezvinhu zvisina nebasa rese. Andi mazviona. Madzimai tikutira kuempowerana pano. Let's empower one another. Handika, as much as ndinogona kutsika mugadheni mako handikuzivi, usazoti simeni vangu handikuzivi kudzimba dzenyu zvakamira sei. Kungotaurawo randomly. Handimaona. Blanket rekufuga baba chero vantu vakaningirira. Blanket ripa vakabva vaona zvanhu zvinofugwa mumba, voenda kumba kwemusikana ngara apa unoona mumba vakarongeka maimwana kune ma-whites, juvets, everything is white mumba vakakwira pamubhedha uita kuita kunge vanotorwa kunge vari kuheaven. Unoti vanodzoka here asikana. Vanodzoka hasiri were makizi kuti nechika baba vakaenda simeli ndifonerewo ndawana nikikiri ndawana musikana wacho na girlfriend achina ndaiwana girlfriend oi number dzimufonerei. Ndomufonera girlfriend ndiye akanyenga murume wako here. Murume wako ndiye akaenda kunonyenga munhu. Murume wako asi mwana mudiki anonzaniswa tambo mumuru ozvuzvurudzwa kunzi inda kugirlfriend. Ndiye akaenda oga tomufonera uyu toti kudii. Toti chii vasikana. Zvimwe hazvisi zvokuti isusu pachezvedu here. Ise mwakuchigadzirisa. Apa timu rine pamuromoka. Harishande. Harina charinoita. Handika. Charinogona kana murume auya kanenge chikupotero kuti warege kuenda mari zvifamba pasina kwangoti bana patojikei vanochandivapei rinotori pamouth. Rine pamouth. Isi nekuti we appreciate chishoma chacho nemurumika nenge chichotuka because rajera kumastisika. Rajera kumasitisi uku kwarinenge chirasa muswe richitaura zvaroda richihumana kumasitisi richikangana kuzati mukadzi womwe munhu. Animaona. Murume ashiri kumba saka uri kuya wakabata maoko kuti chinobikira chi. Ndobikira chi uri wakabata maoko kuti ndandi na mari unotisira mari. Vanochindiwapa chi. Kasi masitisi osoro uri pamuromo. Vamwe venyu mukutizigwa pamuromo mudzimba. Kana nasi chingani chitatu tongoti nasi chitatu chepadhiaris. Vamwe venyu mukutizigwa pamuromo mudzimba. Pamuromo pasingamarwi nenhunzi. Pasingamarwi nenhunzi. Mwana munhu ari kutovhinda kunomira kumarobhoti kuti azame kukuritira iwewe. Uri kuyakomba katomumisa chifuva kuisa chifuva muchibasa mberi kudai kunge mombe yabva kudhibha meno. Handiona uchitodhimanda kuti kwanza una kuya neusavi saka ndo iwe anoya neusavi ari kungwavha iwe wasura uchitei. Iwe chauya unacho chii? Wauya nei? Chauya unacho chii iwewe kuti uti murume hana kuya neusavi ini ndauya une chakati iye hana kuya chii chauya nacho kunze kwemakuwa. Rimwe timu renda rikuruta murume mukuti mamboona here zvikuitika kuFacebook nhasi mamboona simeni vakana chividhiyo vachiita kunge vari kukisa mukomana umwe kutotadza murume atizivi simeni akatoita akada pasana zvakatoita kubva kuno kungwavhira iwe korotedzana nekuti simeni vakana chividhiyo chavaita chimwe chikomana chine victor chavanga vachiita skiti. Zvimwe zvachonaka tinozozviwanzawo isusu vana mai handitaura munhu kuti ndingotaurawo pamanosvika mumba kudaisa mumba hamuna kubikwa kuwamirire kubika hati salt yapera ndobika sei zvisina salt. How much is a packet of salt? Guys, how much is a packet of salt? Salt is less than 5 rand. 250 mils. It's less than 5 rand. Kune vakadzi asina kana 5 rand right now. Asarimo mastitum. Oh, nditaura chokwadi. Asina kana 5 rand muhomwe kana bank account asi tinovhurwa kupi haazvizive. But mastitum ichampion. Andozikama kunzi ripi ningi akasvika ichampion. Haana kana policy yekuti akafana sanovigwa munhu iye haana kasi champion mastiti. Ndozati ndichaenda fairawo. But ndikoko. Chokwadi chakanaka. Akatofa kutemba nehama kuti hama dzichandiviga kumusha uku. Hana. Dex and mazvona hana bank account kuti ari kutiwa muhomwe ndikuenda nevana ndikunoswipa zvatagwana nemufana wangu apa ndikuenda kunoswipira vana ma-ice cream kuMcDonald mamilkshake hana kasi mastitumuka umu vanomupembedza zvisingaiti vari kupembedza bada una kana ndikutangira uri kukwangwaya masititi ndehe ndiri kutaura iwe ndiwe ndiri kutaura chinjai maitiro tsvagai zvokuita noupenyu hwenyu. Find something else to do with your time. These people vari kuzvizama kufadza vamwe vochienda kumabasa vamwe vane varume mbinga dzinosa kuti vakagara kumba
iwe uri John Walker wokufambira nyaya dzamakumbuka kachapera apa hauna kana jira rekufuka hauna kana pilo shinu inoonekwa hauna kana chekupfeka hauna ndikutaura kuti iwe nekuti anenge abatwa nazvo anenge afunga kuti ndini ndiyona ndichitoreva anenge atogaya kuti ndini ndikutaura ndiwe wene ndikutoreva andimaona che kutsvaga vanhu kuti muite mukande kukandana zvekuita vamwezvi che kuti mutsvage mukande kuti mukandana magrosari muite zvemagrosari hauna tozodei hatinangu andori kutaura zvinhu zvakawanda handizotaura zvinhu zvakawanda kune imwe ndine screenshot yekuti ndikakuburisira nemi mega munopera pawa panapa ndinayo screenshot ndakascreenshot ndavingwa muinbox umu sisimeni ndikukumbirawo 600 rand yerent apa pavakuru vekutuka ghost iroro ini racho ratombonanaira ndinayo screenshot ndikati wataona zvikanzi handitori nalendo zvakuti ma1 zvakandikaka kasi masiti urimo uri kubvarura vanhu apa uri munhu wemurume for that ndikati saka uri kuite ikoko takutaura ndakuda kuwisisa kuti haufa saka nditaura zvandisingazivi taura zvinhu zvechokwadi ndinawo machatsi ndakachengeta ndambodhilita messenger kuti ndinawo andimoona vamwe ndakazvifunga lori kuti rent ye600 rand imba yakaita sei ndakazvifunga inini kuti mukuku hakuna imba ye600 rand mukuku 600 rand kasi uri champion umwe wifi yemurungu paanenge achishanda but mumarodhumi champion shandisa wifi iyoyoka kuita zvinhu zvinokupa mari use that wifi to do something that will generate more money kuita zvinhu zvako ita zvinhu zvako generator matengesa ngwavha wifi yemurungu ngaishandi wifi yemurungu ngaishande kuita zvinhu zvinokupinzira mari uzoti pakwera kweiwi kuti but ndakabata 300 rand ka timu rakadaro normally kazhinji kachona gaisika timu rine bitterness vanhu ivava havana peace vanhu ivava mukachitsvaga background yavo ka mukati mavo they don't have peace they don't know what peace is so kuti afile better afa kutanga ashungurudzwa vamwe vanhu timu iroro kuti afile better afa kutanga ashungurudzwa vamwe vanhu timu iroro chinda kune vanhu vanotsvaga mazano kuti saka guys ngati toita sei what can we do to better our lives unganaise vakadzi isede kutaura pamusoro paningi isede kunyaya ningi unganaise vakadzi mupanane mazano kuti toita sei how can we make tingaita sei kuti generate mari mamwe mune mapage mune magroup anditika use those groups to make money use that page to make money shandisa page kuita mari shandisa group kuita mari chaga banzi pakutengesa ino guys pane client munozati ndino guys ini ndingasekwa ndikaita sendikadika you don't know mafuta ndotengesa pano iyi ndoda kudza namwari wangu dai ndorevesa kudai bvunzai cheri bvunzai andiselina mafuta anotengwa pano andinotengesa izvozvi so kune shipment yemafuta 110 pane musikana ari kuzimbabwe kwakauya akaenda kwaprofeti kola itaura musewa yauya arova pasinawo akatengwa kudhara akatobhadharwa vachingwaumana kumastituku vachingwaumana riri kutengwa futa kwete zvekutamba because ukatasa vanhu vandotengesera kane mitombo itaojelas kuti vokumana akanaka munhu akahaikona masikini anosiyana anoziya masikini anosiyana ini plus ndakakudza igais ndinongati ndakabva ndichikura ndagara ndine skini kana ndakatodai senditoona kuti ndikuti zvekutodaro that's why ndandine shuga kuti ndoda kuita zveskin care ate zveskin care because ndaive skini yangu yaitondishungurudza ndikati nditoona kuti haikona achievement hombe saka kune vanogara vasina kadai so kuita murungu vari mucomment section tiva kupupurirai umu kana chinyepa tiva kupupurirai umu anotengwa mutengo checho ndotengesa vanhu ndotengesera zvinhu zvavo panapa ndotengesa zvinhu zvevamwe vanhu zvisiri zvangu guys handika indoti chiri pamu ndipe mari imarketing I'm endorsing ndipe mari yangu ndikutengesere maspice hasangu maspice hasangu aya ane mudhaya rakutengesa maspice handika mari yangu akandipa nemaspice ndapiwa hanomona maspice chandoziva kuti maspice ndichatenga pana mai vakamboyatengesa mukaka muchibuza yatengesa mukaka papai nemadori muchaza nemazimafood zvimahamba zvevana vechikoro vaya mai vakaita bhegi vaya mai vakaita bhegi vaya makamboona kuona munhu achitumira parcel kuwakarivara wapuwa mari kuendorsement wapedza wamaketaka ozongoti wandimariwana kuchinzi kune parcel yenyu ichasvika parcel yauya ndida handida kungoti nezvamakanditira ndigone kutaura
uzoti munaita mari togona toita pana panopumerero dhondowari uzoti munhu iye atoita mari. Thank you Lily, thank you. Skin yangu yave nemategi ndaipostwa nenyaya skin yangu before yatonaka zvairi yakatonaka zvayakaita izvi zvokutodaro kungoti hakuzombofima koneketa sule because ndakudza kuti ndinende panomukona idzilebvudzi mukuzona idzilebvudzi ndakanzi nemwana waye anisadzibvise achaita zvokutongirira zvadaro ita zvozvo hanomaona otherwise saka ukatodai ndebvu kadzibvisa kudai so sendishese serviceka pandosara pakatoita zvimandikikiri mablack zvauyu hanomaona patiko zvino it's very pigmentation cheshe vakadzi kana makusvika kuma 35 skin tone kuita pigmentation. Most ladies vanoda kuita black pigmentation inotoita kana usingaiti especially kana utori munhu ari light in complexion hanomaona kune zvimavara pigmentation imwe inotombobuda hanomaona inotombobuda pigmentation so antimashona but ndaive ndakazara kudai so guys plus ma-allergies ekuti maso anenge uchikwinya maso manje anenge aita black andiri kukwinya kudai so kana mvura ichinai kudai anenge uchikwinya kudai soka handiti uku pigmentation ndakuita face kuita kubvanganyika face kuita kunge ground rokutambira bhora mai mwana ratsikotswa nevana iri face vachiposta zvakadaro vachiposta kweko zvino vataura kuti zvipatakataka paya patoziva paya ne vanenge vachida kungo ndikuti ndinoita mari nemafuta ewa zvisingatoiti because hakuna munhu akamboti ndatsva nemafuta hakuna kamboti ndatsva nemafuta ende vanhu skini dziri kunaka ende makastoma ari kungodzoka achitenga vandakatanga navo ndivo vari kungowedzera vachitopanana manhamba handiti mazvona unotione picha unotorwa neana kuti ini mafuta angu erai munhu achikukandira picha mafuta angu erai neiwe asi kukadzi ndiwo handimaona saka tingasara chichapana kana kuti kudii guys itai mari use your Facebook pages kuita mari. Pane musikana anonzi challenger mukadzi anochallenger iyeye anonzi IV ndiIV ariti IV wemadheko hanzi nani kuchunguza isati chinaisu rose ini kuti ndinogona kuya pale vanondodzi mundu toya pale ndisina kana kubaya filter kana chi pale andiche iwe kudhara ndakasina zviti kungoti ndaine nezvivindi ndagara naine zvivindi ndasina asingagaye uya I don't care attitude ndauya nefesi yangu yave nemakwapa iyoyo yakadaro handiona palive but ari mumwe munhu shuwa uite confidence yokuinda palive nefesi yakadaro ndochokwadi chiripo chaipo pamberi pamwana hauiti. Tate vasikana mamaindepi kumamboya mukabuda mamaindepi kai ndikumboita good afternoon open your books ndasara vana vavhara iwe masivanda vana vavhara havana vhara here vana hanzi nareji discover your talent ininiita zvemusoro ndezviri kufaya true. Kune vamwe vanhu vasingatozivi kuti paupenyu anogona chii munozviziva vave mai vane 35 years havatozivi kuti paupenyu what she is good at haatozivi. She has never tried to discover a talent haatozivi kuti ndine chipo guys unoti hanzi inini handina ropa rekutengesa. Have you tried kutengesa kwana zvichiramba? Wakambotira kutengesa here kwana zvichiramba? You try something chikaramba ukatraya futi chikaramba ukatraya futi uchikaramba wozonyatsa unoti kunenge kusiri kwangu kutengesa uku kwakusi kwangu zvakafanana neni inini guys I will never work for somebody truly speaking I will never pamberi pamwari izvo zvindakatozvibhejera pandakashanda ndichango South Africa ipapo ndikawachiswa vanhu ndikadidi pakatokwana I will never work for anybody azviti kuna unaemployiwa pakambani mushandirapo kana kudii inini I told myself kuti inini ndinohasla ende ndinotohasla ende handishandiri munhu ende ndinoda kushandigwa ndozvandakazviudza ende ndozvandakatozviudza izvo ende zvicharamba zvakadaro for it cannot be otherwise. Ndakazviudza tini handishandiri munhu ndinoshandigwa ende true ndoshandigwa handishandiri munhu ndinana chimwene vangu vanondishandira ndine zvisikana zvangu zvekumasimba zvinoshandira handishandiri munhu ndinoshandigwa hanimona ndakazvingozviudzawo ndakadiscover talent rangu ininika talent rangu ndadya mili pekutanga paya talent rangu ndakatozviudza inini talent rangu inini ndinogona kutaura guys inini ndakuudzai chokwadi inini I am too talkative zvamunoziva imini voice rangu riri loud zvokutodaro ndiri talkative right and then ndikati voice rangu iri ndoitei tandingaita naro chii nokuti handingangopiti mahara kungoita talkative mahara kungoita talkative kutukana nevanhu ngarichigeneratewo mari guys I changed my voice iri handika into a voice handika of the voiceless. Antimaona voice rangu riri chero zvino vanhu vakati rakazodira kashangandira kazoti kasiri voice rori kai ndoritema singaiti koza rindira sine nzara handira sine nzara voice rangu chero chikaita sei azviti voice rori
ndinogona kuenda cheko ndikanotaura ndikanotaura zvinotobuda. Ndakashandisa chipo changu chekutaurisa kaichi ndikachikonvheta ndikachiti sau. Iko zvino ndinoda kuti ndapinda kuTikTok vanhu vari kudla mari kuTikTok guys. Pafe. Vanhu vari kuTikTok vakaita zveTikTok vakashingirira newe vakadika. Kune vari kubhadharwa mari TikTok kuinobhadharwa. Hanimaona. Kana ndazvionera hangu kuti ndina hangu ndiri munhu asina nyadzi asinganyari. Inini ndine luckily wonder kuti murume wangu does not care about all this nonsense and what not. Anoti do what makes you happy. Animazvona. Anongoti do what makes you happy. Hana basa zvakawanda indito kuti do what makes you happy. Inoziva kuti munhu anozvidira castle light rake. Handimbotsiki gadheni rake recastle light. Handimbotsiki. Hanoona. Iyo social media hambotsiki moto wachifana chiti ndiri palive. Hana pressure nazvo. TikTok dzinongwa ndichite pepa yake akagara pachiputika nekuseka ndichijaivha. That's how those relationship yedu zvairi izvo zvomba medu. Ndoda kutaridza ndichakukandirai mapictures. I'm going to send you my pictures apa ndichavhara face. Muone jive yatairova naye. Muone jive ndairova sandadonedza ka TikTok iroro. Muone jive ndairova naye. Antimazvona. That's how free we are mba medu. Zvino vanenge vasingazivi hanzi zimurume rakadyiswa. Rakadyiswa zimurume rinongobvunza mukadzi achidai ava maizi hure. Handisi hure. Ndakangwarisa ndinege ndichitsingwarisa kwangu kakuita vari kuTikTok. Handisi hure ndiani wamunoti ndakaura naye. Wani wamungati mai vakaurana nhiki mutaure insta pano. Mutaure in comment section kuti vakaurana nhiki. Asi chihure ndochudzwa day and night. Iko zvina kutongobvuma kuti saka mati kudi ndiri hure saka. Ndakatoona kuti handina nguva yekuzvidefend. Kasi wani munhu ngamboyati ndakaura newe pakati musokati ngauye kataura. Nei kana nokuchihura ungashekwa vavo wani ane chivinjo chokuti anokudaisira kuti ndakaura newe anenge ane anything to lose hapana kabudi hawani kwakaura neni asi kuti wedra kuti hure rinogara richitaurwa every day. Handina kuwa handisi hure ndakangwarisa ndinogona kutsvaga mari nekungwarisa kwangu kokuku ina handinyari saka ndichanojaivha kuTikTok mafollowers akawanda ouya handika ndomonetizer handiti futi ndofunga ndatosvika nhamba yekumonetizer handimaona ndakutofanirwa kumonetizer ndopiwa something. Kudai $150 or $200 per mwedzi. It's something. Kana ngozi nekungwarisa kuku ndongwarira paduri seu. Ndongwarira nyaya dzavanhu. Hazvishandi. Saka guys, I'm trying to boost your self-esteem. Kune avo vakangwarisa sena sachinyara. Hanimaona. Use your talent. Explore kuti unogona chii. Chicha unogona. Pamwe uri munyori wemabhuku unogona kutaura ngano stereki. Handiona. Asi wakagara pasi. Urikuti ndoti urikuzeza kuti ndinganyora zvika vanhu vanga take a shot give it a try uone zvinoramba here. Unoziva kuti murusoro unogona kuruka but uneka kuti murusoro wawandirwa ndodini iwe you never know. Utaona uchitoona makasitoma daka vagara varimo ofisi vabankuru noidi. Tuone yako wako first. Kutaridza yabanku tangu anitadza yako. Hanimaona. Kana usati wakunzura usati wakugeza. Ndochokwadi chiri pa usati wakugeza. Hausati wakugeza. Usati wakunzure. Plus mukadzi asagara nongotukwa chinzigure. Mukadzi wese pana asina mbotukwa here kunzigure apa mukadzi. Unongochungotukwa. Unongochungodzigure chete. Ndogara ndichiudza zuva havana. Ndogara ndichiudza kuti mufana une chipo chekunyora nhikikiri. Chekunogona kunyora mabhuku iwo. Zvimashort stories zvaunenge uchinyora chisekisa vanhu izvi. Wadi kutransforma talent rako. Nyora mabhuku. Anonyora bediwe. Ende ana usimbo kunyora. Makambona zvimashort stories zvake zvanenge achinyora kunyaya dzake dzinenge dzichipinda musoro make umu. Achicreate achinyora kupopo. Unotogona kutovisualize kuti nairi nyaya yechokwadi asi uchidambuka nekuseka. Ndogara ndichimuudza kuti yesi oli zviri sei. Ndogara ndichimuudza kuti nyora mabhuku une chipo right. Ane intelligence kakubva ari mudiki ane akangwara like akangwara. Handimaona munhu akati jek akanguti ngwareiso. Handimaona nyora bhuku chimuzuva havane zuva nation vari muconversation vanokwanisa kutestify. Inde munovenga zvinyaya zvake zvanonyora kumoni. Unonyasa kuti munhu is a writer but ari kuzvihwira usimba anozvihwira ke usimba zvokuti anyore. Hanzi you're talking to my son anyora mabhuku. Amen.
Very intellectual, Zula. Very intellectual. Kungoti vanhu avanyatsa kumuunderstanda ona kuti dzimunguva kana tisi mashelesi tombofarisa andoona tombofarisa zvinhu zvatichitawo ningosvika tombofunga kuti utoporonga wozongoudzwa unzi waporonga but zvatoitika zvatobuda out there hanimaona saka anotoporongawo but ukanyatsa kumuteerera achidzidzisa kana kuti achitaura ka unonyatsa kuti ane intelligence anadzo hanimaona munhu akagara akangodaro kubva chikura ari mwana aingori munhu akangonjenjereka kudaro zvamunongoona kungoita kunge jesa izvo zviya ndo zvaakangokura achingove izvo zviya hanimaona achiti panoitwa maroad show aripo ari kutamba pamaroad show pari kuitwa mamodeling chiripo chikunoya nemaruva chahwina modeling hanimaona pari kuitwa zvino chiripo hanimaona that's Amanda for you nanhasi wakangoenda nazvo kudai indaimbove follower yake chaiyo biggest follower tichina follower chitonagoaiti kwapa ukazodai tisingazvihwisisi zvofamba sei musi wakazondonawo ndabayawo but ndakati komaimboti hamuzviti baba ndikati iwe ndotisiyawo nditewo hanimaona aiwa ndisi kuti amukana todi kana tichikumumirira todi but ndichara chokwadi chandakaona the same applies neanonzi chiedza mavhangira chiedza chichimavhangira uyai ndakudzai that girl is super intelligent. That girl chiro chinzi anonyora mabhuku azvitishamisi. Mabhuku rake rakanyora dada. Kana asina mboriverenga endai munoriverenga muone. Even achimuanalyze inyaya achiedza mabhangiro okupambeka achianalyze nyaya chako chekunyasa kuti uyu mwana uyu sei asina kuita lawyer musikana uyu. Ko sei asina kuita judge. I don't know hangu andizozivi hangu tanzvikuru chiedza mabhangiro tambomuinterview pana pandingonyazo zoti nyaya yake yakamira sei. Mwana yacho is super intelligent. Chero tikakutsana akangoya nestatement rake chete akangoyawo nestatement rakabva mukariverenga motona statement rakasiyana ndikuchara kumasocialite vamwe ndizati makawanda muri intelligence makawanda but vamwe handisingazonyanyi kuwa hamusi masocialite saka handizonyatsokuona nditi kuchara vanhu ndo pamasocialites utonasina chiedza ichi chakadzidza ichi chine pfungwa ichi chimunhu chikapesuwa chikaenda mberi kaichi chakakuti chiri intelligence zvotoda inikachiedza kakanditokazi kakakuti kakakubatira nyaya kuti I'm going to analyze ka unotsva chete unotsva kakati analyze rahaitika ndikawasendotsva but kaitaura chokwadi yekuti akatenga 2019 year akai analyze ka akatotaura kuti it's nothing business just analyzing but ndakatoona kuti asi kutora chokwadi munhu but tifamba ke bakatora chokwadi English yake yoiteerere mainajo iteerere English yachiedza yo iteerere Terra English yachiedza uone kuti chiedza ari smart zvakaita sei. She's very smart musikana wayo. Very smart. Hanimona, very smart. Very smart. Saka unozoshaya kuti zvachino zvinofamba koita urimwewo rimwe rekuti rimwe yazona kuti rakati ngware riri smartiwo but usmart hwaro riri kushandisa kusiriko. Hanimaona riri kushandisa usmart kusiriko iri rinoisa binayi sometimes kana richiita zvinhu riri serious rinozodwa rinoanalyza richituka vanhu no problem yaro dai raianalyza risingatuki vanhu richizoanalyza nyaya rine pfungwa zimunhu riya rine sharp brains zimunhu riya hanimaona but problem yaro rinotuka vanhu rinenge richituka rinenge richitaura richituka hanimaona richitaura richituka vanhu harizoiti mafeelings okuti rizoti vanhu vari kutaurawo vane mafeelings hani muri kuona asi ukwanisa kuriteerera dzimungwa riri paserious chete chairoka ukwanisa kuriteerera izvo richichezitaura iro Sabina riya hanimaona unatsa kuona kuti rakangwara zvinhu rinotaura riri smart but talent racho is misused ane talent mukadzi yoyo but anomisusa talent rake the talent rake. She's got a talent, no doubt about that. But he really misused. Hello? Hello? Yes. And this comes up? I can't hear you. Hello? Yes? Did you write to Murisei?
America, you don't go. Renting yard, but I don't know the mushroom. I do not need to take a mushroom. Yes, I try to tell you. There is a car for the changing and store the opposite. Sakamanga matkudi na mama. We are putting the right now, the changing, Inuza munoita nemusi Friday papa yamutenga airtime ye Vodacom pafoni papa muri papa monisendera chi airtime ye antika ye Vodacom anti ino matoka ndane sare ndobva tokunyora ipasi kutanga ino tuna pana ndambo tinanyora sofa goza ndisikuda kuti awandisi kada kutoka kunyora nemusi Friday anytime yamunenge makotenga airtime mukanda airtime mubva matisanze sare kuti ndinini nditonyora pasi all right. Hello. Nemusi Friday. Iwo wotenga na mama, wotenga airtime ye Vodacom. Pafoni ya uri yoyi, woisa airtime yoyo. Obva waitesa nezita ku WhatsApp kuti taisa airtime yedu iyo ya profit ndinonzi ningi. Ndositara ndinonyora pasi. Kandanyora pasi nemusi Saturday, andika panenge pachitwa live ndinotodezana nemazita kuti ningi achifona. Ningi zvinoenda tichinda neorder takadaro kuti pasaita confusion. Pafoni ya kutaura yamafona iyoyi padamba yamataura iyoyi yamuri kufona iyoyi. WhatsApp kwacho musenda ikoko kone zita rei. Ma? Aiwa Friday ina basa tunguva iyi. As long as it's Friday natongovhura kuti vese varoda kutaura na prophet vasende ma airtime avo. All right. All right, sharp. All right, sharp. All right, sharp. Animaona. Kanti Sabina nopenga uya. Anoto uya ndiye munhu anitori neobsession nemi Sabina uya. So obsession yake ndiyanga ari murume ndaichanondida. Pasi ndiyanga ari lesbian ndaichanondida zvishuwa. Obsession yake ka inotohlisa. Anondihlisa Sabina. Musuno ndakasangana naye kupiko mastreet kwasimba chikaza kuzimu ayi. Ndakasangana naye kuzimu ayi. Comments ndobva uya. Makadika mkomo wangu muriseko mkomo akatonditega. Mkomo wangu wewe ndakusowa mkomo wangu. Tarisai mutase kupepa kwenyu. Ndakusira imari drink. Hazi ndakusira imari drink. Tose kupepa kwenyu. Ndikati pa right ndikatomuza mukome ndikati ini kuti tichikwa unblock ndinotya ini unongochindituka unondusira kumasure andiwana saka kuti ndiku unblock Sabina isunga tingodanana kana sangana muroti kudai tongodanana kudai muroti asi zvokuti atichati uye pandiri ndatokunyorera mukome ndikaenda kwasimba chikadza palive iyo ichoripo ndikati ukaenda kwasimba chikanzi ndikati zvokuti chakuunza hazviiti not disturb Sabina because ndingochimbotaura nezvaMelly everyday hauna chimwe chaunokwanisa kutaura kunze kutaura nezvaMelly everyday kutofunga kuti neobsession neni saka iwo ndokuda munini wangu asi chigara kwako kwaunogara ikoko indigare kwangu takangobhulokana kudai ipo baba ndachiya kuti wandiona sei that means paaccount yakanzi Melly handina kubhuloka chiga ndibva ndatokubhuloka ndibva ndatomubhuloka hanimana musi unoushu iwo una hapana kana 4 days mubvunzei handiti ndaenda kupepa ndikaona tunogwa $10 naSabina yakanzi mudle chingwa ichi kaimutarizei asitara zvisipoka kaimutarizei zvikanzi mutenge chicken nerice ndikainditarizei kutara zvisipo zvizipapepa $10 zvikanzi manzi akasvitara andikona nditara chokwadi akatesera $10 zvikanzi tengai chicken nerice ndibva nangoti thank you Sabina anhu andona takatozvitaura kwaitenga rice nechicken $10 inotenga rice nechicken kana imi mafenzi ake maenda pomudza tukanzi nasime $10 yako ingoripo haina chanotenga itenge rice nechicken kana wada watenga rice nechicken ngandipe £100 inotenga rice nechicken uda kunditukira $10 anisada se princess kana aiwa Sabina ndinomufarira but mashoko tinoita chisepaka princess if I tell you kuti I love you andifanga kugara ndakataking away every day then rudo rwacho runenge rwakutoconfuse so
inenge confuse kana ndichikuda ndina tiktik newe hazviti hazvigoni akatouya pano ndindatomupa mukana wokuti uya utondiundura uri padhuze saka akachindundura kwaandisingaona ndifole Sabina kai achindundura kwaandisingaona kwanopinda anoundura akapedza mata akachapera muromo achingoti Mary ina ndimbomutauri ishi ishi isho $9.44 isho $9.44 ikatonyigwanzwa kuya mutenge rice and chicken maona ka rice and chicken ufume inzwai kuti yakazwi rice and chicken ufume nemari yangu ndobva tikikiki kumberi isho statement iri pasasi isho kwai utenge rice and chicken ufume nemari yangu isho statement kanzo ufume nemari yangu. She's got a funny way of showing a love of which atizowirana nazvo tese anomaona hatikazo sense of inzwai anga sense of humor yake ka inodisturba so haisi haina kunaka sense of humor yake haisi haina kunaka sense of humor yake saka ina ndimugoni saka indongona the best way ka gagare koko indogara kuno ndongomufarira ndiko akatonzeta problem ndingatobatikana ndingatorwadzwa zvikudaro asi kuti ndimise padhuze ka ndikayandundure ndisingamoni koko because akashare content Sabina akashare content Facebook anoida zvisingaiti asi akashayiwa content saka content akabva ngoti chirega ndingouya koataka vanhu chituka vanhu ndozvaanongoita Sabina anenge achingotuka but intelligence anadzo madhezi aiita maanalysis ake asingatuki vanhu achiita maanalysis ake strategica waisituka mutomuteerera kudai sokunyatsotaura zvinhu zvine sense anoona she's talking sense ane brain ane intelligence but dziri misused ndochokwadi ndakambopinde godo zvikadzikondore iri chingati neso tiri kuimwa tine kakamumudze anoona vana vari intelligence Sabina ndisemere andizi anomaona Sabina ndakatombomupa mazuva anga ari munini wangu chai ndakati munini naona iwe uri personal trainer vakadzi vakawanda tiri kutambura nematumbu handika matumbu atinetsa Sabina every day ukauya ne30 minutes dzako handiona dzekuti vakatitoziva kuti everyday tiri kwaSabina kuri kuitwa maexercises tiri kuitwa exercises dumbu tiri kudziba Sabina you can do something let it be uchizoti tina personal trainer wedu paFacebook unotoona kushata more followers nokuti unenge waine content yako iri unique handiona une content yako inenge iri unique akati ndikutozviita kupi akati ndingasiya kumakuwanani Sabina na tek akati ndisiye kutaura Mary saka ndakaita pisina zvokuti ora ichirega yataura asataura ari kuseri kwanenge ari koko hanomaona umwe munhu ari intelligent socialite ari intelligent zvisina doubt ari super intelligent queen wenyu vari intelligent vakomana chimwe tingataura veduwe tatetichazori intelligent veduwe ende chiro mukati kubhaibheri chekuchekuka anenge achikukotirai mavhesi ende mavhesi wayanokota ndoseka sodzi mungu wangu kana ndakamutisa kudaiso hanomaona ndoseka so anenge achitokutira exactly mavhesi kuti ukatinda ukanorivhura bhaibheri ndizvo zvitoripo izvozvo hanomaona achitokudzai ane intelligence dzimwe dzitori strong gurundoro pafeya chaipo chaipo anadzo zvokuti handizivo kuti uswidhen akese zvita munhu anofarira zvemabhuku achipesiwa aine rema saka rema ungatomhanya kunokuta shoko nderema anomaona tatilicious ane IQ ane apa ndosaka achikuconfusai tatilicious kana musina kudzidza skill rika muchaconfuswa kusvikira mati jesu tatilicious akangwara kana pane munhu akangwara paFacebook tatisare ini chaiko ndosarendai ndinomupa enough respect zvipikiri zvako kuti ngongongongo kwini bodo homwe masiteguru ndikudzai chokwadi anokuconfusai ende muchamhanya ende anokusvikira mati jesu apa but princess I'm not laughing at anybody I'm just talking ndikutora vanhu vandoziva vari intelligent kana pakazota vanenge asirirawo maybe ndendango handiziviwo hanomwana but I'm not dissing anybody
I don't know whether it's wrong or right. As a princess Chile about other socialites because out of context. So maybe she's right. Let me just leave it. But I'm going to tell you up on Sunday. Kuti vane sando dzavo vane sando dzavo but anyway chiregai but chandakangona ndichoti masocialites ega ese umwe nemumwe ane pake panotori good at wega socialites wega akadiscover talent rake anotomira panza kuti apa I am good at this ndochokwadi I am good at this. I'm just appreciating other socialites and ndinaona tichataura zvakaipa because handina chokutaura chakaipa. I don't have anything to talk about any socialite. Because in India, to speak, guys, in India, not good and not team. And not team. That back of footage, can I don't go rock a chair, and Mona. Sakaba, and the top in the and the tombo pinted, and in the tombo pinted, not Facebook. And it's acting. And Mona and tombo pinted. They send into control of Davise. Animaona but anyway the guy tichisiya yedu so zvopaita mumwe uya nepoint yakadaro animaona but ini guys ndizvona chingokuzai kuti ngatichage zvimwe zvinhu zvokuti tiite netime yedu ndofungawo nokulunga autaurawo strength yangu akati your strength is in helping other because handineti zvesure I think that one is very true handinete and handiperi simba kuti hanzi ndakuda kugive up ndobva ndati ndakuda kugive kana ndofunga mwari vakati mwoyo wandave nawo mwoyo wechirume chaiwo ndave nemwoyo wechirume guys ameno zviri normal here wokuti vachifunga kuti vari kundiwisaka ndine shoti manje ndoda kuvatadza kuti I am going ahead ameno zviri normal here vachifunga kuti ndoda kuuti down for initial manje handisi kumira ndo pandasvika nditombofunga nini kuti asina normal sometimes I should be sensitive ndimbonzwa kwa sensitivity yekuti but ndiri kubatika ndazodai but it's no longer the case ndichiva kuti kwada isoti okay akutonobura antimaona handiziviwo ndo strength yangu maybe yoyo andimaona ndo strength yangu yoyo maybe handiti nekutaurisa ndimwe strength yangu yoyo kutaurisa nekutengesa kutengesa ndotengesa ngwafa ndotengesa ndirege kutengesa ini ndogona kutengesera dombo chaito tengesa tikaita mari anowachona indotengesa handipere gwine maideas ekuti ndotsvaga mari sei ndo chiri kumhanya plus ndogona kuona kuti ichi chine mari ichi chinenge chiri kupinda mustaira ichi chinenge chiri kupinda mustaira ichi chiri kudai handiningiriri handipererwe ndikazhinji kacho mwoyo wangu kwangoti chakati ndikamhanya nacho kachinotofamba. Thank you nokulunga thank you andiperegwi andimaona ndozvimwe but anyway tatiri pakutandara yedu anditika tatiri pakutandara Olinda again botaura nezvake angataura nezvangu Olinda guys dzimwe nguva tinoti Olinda anodana anodika Olinda anenge achitoinspire vamwe vanipo paya moziya ine angotaura chokwadika anotondinspire mufunge osi anotondinspire kabisira zvangu ndozonyera kubuda hangu pachina sina tozozvitaura kuti anondinspire kana ndinspire kamunhu kaya ndochokwadi andimaona panenge achinenge kuti ndida kusvika level ndoda kurisvika andimaona ndida kusvika ko ndikutoenda nelevel iroro she's how old 36 right 35 turning 36 she's driving a Range Rover I'm going to drive it ndinchitodaro I'm going to drive it hani muri kuona ndindicho papa dzimwe nguva ndakadongora chara chekuti tikazodai company chikazodai ndinchitaura kuti what if I started a company kuno South Africa what company can I start and ndine imwe company yangu registered but handimaziona things like that handimaona so I think sometimes we do atizvinetso kuzozviunderstand handimaona atinenge mari anayo yake inokwana kwete yemuwande kuti kabva tazonyanya kumukoresa kuti imbingarisi yekuzodaro yake kuti ararame zvokudarikawo isusuwo vakawandawo anayo ndochokwadi but kwete kuti kazoti totomisa palist yekuti kwaipa vanhu vane mari aiwa palist azopindi anti muri kuona ndochokwadi but anotondinspire ndochokwadi chiripo masitokozo choiti kuti chemberera kungozara weiro kuti akungotukwa anoona anotondinspire zvemachokwadi andimaona ndochokwadi chitoripo
again ngotaura masocialites wona sivo vanongotitaura wani takangonyarara nditendereiwo nditaure nasara zvakaipa ndangotaurawo maweaknesses avo nemastrength avo handiti tichifaisa time handisi kumbotaura zvakaipa ndingotaura munhu panenge achindiinspirewo ndo pandinongotaura ndinawo nditaura zvakaipa nokuti handina grudge naanyone kaindi masocialites kwese nendiriko kana ndakangofunga kwaivari kuuk tanga iwo macare zvone already ndawato mari nemacare achingoemploya vanhu itaiwo mabusiness people kumuemployawo vanhu andimaona then koita evidence chera pandinoti nini akandiinspire ndepekuti evidence ndakamuziva achitanga Facebook ndaari gainditaure kuti ndatuka ikandatuka ndikoko andimaona achitanga Facebook ndichasvika komira ndifambe nebhora but anamaitita vasi masocialites kana macelebrity asi masocialites kana anamaititi kana madamposi macelebrity ndiani mwane mamwe million viewers pana pandiani zokuti nyengeradzi ukatokwenda kubvirai yoti unoti ndichitomboibodza ndatuka ndatuka kana bhonzi ipo paya mwana evidence chera ndakamuziva ndodatara chokwadi pamberi pamwari achitanga kuita zvefacebook ainaseka ipaipa vakauya achiti imimi vasikana tu imimi chichichichi anomaona vachitaura paipa kwati tirisha tindataura one melody tirisha tindatobva kundataura andoni ndakuti tirisha sakangwara zvokungwara zvezve asi anokukumburudza imubrain ende munoku amen asi chandati nyaya ndikutaura ndeyekudai so evidence ndakamona achitanga Facebook inini andika ndikamuona in good person in real person evidence munozati evidence guys zvezvanenge vachiti shireki nguruve kudi kushata munozati evidence vanamboshata zvokudaro guys evidence is not as ugly as people portray it to be inini ndakasangana naye in real life kana kwana takatuka ndaka3 ndichitofamba naye hanimona achizvimwira doro rake ndichitomutengera doro racho hanimona haana mboshata evidence ijaza kune vanhu kuti akangoendawo kuseri kwekamera habudiwo hakewo haangobudiwo asi ukazomona ni person ugona kuramba kuti ndiye munhu yauya here uyu wandinoona paakadai everyday andimaona saka evidence uyu chanondinspire inini chinhu one anzi namaishero nuzai aseri naye ini maishero ni manje handipiudzi vanhu zvokuita anoza handipi ndinongotaura pano padhayari zvapera handigoni kuinda kutetezvo kwevamwe handisi muna ndida kutete kuti kunotsvagana nemiromo nokuti ndikapinda nomuudza kuti ita so kuchinja ndakutomuudzira zvokuita kapa peji rake hazvibudi chero ini handingadiwo zvokuudzigwa zvokuita hanzi beauty in the eyes of the beholder maybe but kasi tirisha ari live kasi asi ari live kasi gurundura ari live evidence ndakamona achitukwa achisekwa nevanhu guys ari kuno South Africa ari mu1 room muri kuziva ndikambobatikana inini ndikatombobatikana inini ndichiti but vanhu vanodarirei life in South Africa guys tisi tinoiziva kune vakapinda South Africa guys vamwe vakapinda yenyu maybe zvakanaka mukapinda yenyu maybe zvinhu muchigamuchigwa handimaona mukapinda muchigamuchigwa kune munhu akapinda akataka kustruggle muno South Africa muno so inini pandaimutarisa I understood where she was coming from achigara muroom yake yaya yaiti ndikadai so mapuranga anodoneka vanhu vachimunyama zvimwe zvaitombo ndichibatei so but why though why vanhu vari kudaro handimaona zvaitombo ndichibate handimaona ndikazoti kwaingonaita sefuti saka ndiri kubatirira ikamudanda kulive handiti gaiti ndemuinde kulive ndiri kutokubatirira here gai muinde kulive tozotaura rimwe musi gai ndisakubatirire muinde kulive guys tozotaura mumwe musi tozopedzisa chindai kulive tozopedzisa nditi ndisakubatirire kana ari live muinde kulive munoonerera kwagurundoreka kunenge kuchitiwa mashiripiti kunonakidza anomaona chindai kwagurundoro guys tozobatana time tozopedzisa nditika anzvanowadza dzungu zvedzingu hangu handizivi zvedzungu rake chandinoziva inini chekuti munhu akandiinspire ndichimuona achitanga life andika nepaasvika iko zvinoka ndinotonyatsokuona ukuru hwaMwari nezvaaitaura history yake achitaura history yake ka ndakatonyatsoona kuti no Mwari vakatomubvisa pamwe ka vakamisa pane chimwe chinhano hanimaona saka ipapo akandiinspire ipapo because dei anga ari umwe munhu nehistory anotaura ka dei akapera power dei akatopera power akatosvika pakutotaura kuti ndagive up
but she's a fighter. One thing, Antika, one thing about evidence, she's a fighter. She's a fighter. Evidence. And aka fighter sure, mu life makika kushika ashika. Achingo kwa kudara. Saka ndo chinu wancha ndinoti nini choga icho kuti ndoti akandinspire. Kuti pandakamona achitanga nepaveko zvino akatenga first car yake kashoma tuchitenga first car yako guys kunde kunotenga bango remota. Anamona unotanga you start from somewhere. Vanhu vakati gete vakaseka achidi hana kunyara kuposta mota yake akaposta mota yake yakamira. Anamona akazochinja mota ndi akapinda mune motikari. Iye zvinarugara mufeti vakawanda vaimuseka vari kuloja kuna namatafara mapfuma 1 room. Iye arugara kuma avenues. I would like to believe rende ma avenues about 200 per month. Anamona saka that alone those don't inspire paari. Hakuna chimwe chinhu chinoti inspire kunze kwezvichete. Aiwa masitoko tera zvandiri kutaura. Ndo zvega zvinoti inspire izvo. Ukatasawo life yedu kwakabvawo nepaave. Ndinoona change. She's a fighter. Chete. Ndopo gatapo. Zvimwe izvi upandiko. Handidi kutaura nepangu pandiko handidi kutaura kwandisina kuswera. Hanomaona handidi kutaura kwandisina kuswera. Inini pakanzi chinokuinspire pandinoona ndakamona chitanga. Life yake vanhu vachimudzisana vachiti denga rimwe munhu akagive up but akatozi paasvikawo ndopakasvitsona Mwari ipapo and I believe kuti ane opportunity yekuti achiri kuenda mudikika mwana mudiki yani achiri kuramba achindirira mberi akangofamba zvake direction yake zvakangonaka anoindira mberi zvakanakisa ende zvakanaka manje achakuita live ari muprado mukashamisika and kune vayani vanhu vanenge vachimbomutukawo anoona handizopindira hangu zvozvo zvandizvisiya anomaona but ndo chinonispire paari umwe ndiani kwainspire zero umwete aiwa why I'm saying anoti-inspire ndechekudai ona France kune mumwe munhu akapinda South Africa before evidence arugara mukuku anditi achiri kugara mukuku but kana munhu yeye achida kuve honest akatarisa evidence kana akamona achitanga nepaasvika iko zvino anomaona nepazvego zvinoka anogona kutove inspired munhu yeye kuti uyu akatanga tichiona andika akatanga tichiona but ndopasvika ini ndiri kungori panzvimbo imwe chete nemhaka yei uri kuona ndosaka chiti anogona kudiwo kuinspire vamwe vanhu truly speaking imini kana muchianalyze nyaya imbobvisa nyaya dzemastreets dzekukorana kwenyu mastreets tingoanalyze nyaya sezvadziri muchaona chokwadi kati kutaura anoona imbosiyai zvekuti munoisa pasaiti momboisa pasaiti tongotisa nyaya sezvairi anomaona muchiona kuti bho zvokuti umwe socialite ndiani kwai vanhu vande vanoti kukupisana patroneni vamwe vakabhloka sha ndikati sare tiri 30 pano vanhu vakabhloka kwatete saka vanonoona kwatete plus ini ndakatove nenguva ndisinakudzika iye kungotirayitira nguva futa angu zvimwe anomaona right umwe ndiani Mosha ndo wakumuda kana munhu ya Mosha ndomuda zvokutodaro Mosha nokuti besides dance akatangira takamuona pano padiaries akatangira pano akazodididika Mosha anongonditira so anongondifadza Mosha anongondinakidzawo handidi kunyepa anongondinakidza muchamuona inyu pana pamajimanje muchamuona inyu anongondinakidza Mosha ndiye munhu asimuka zviri pasi Mosha ndiye munhu akasimuka zvokudaro paFacebook zvokudaro andimona Mosha andinoningirira handizii ndingati kudii Mosha akasimuka guys Mosha akasimuka munozati akasumuka akadarika mentor wake anove inini pano Mosha ave ne400 followers maimwana iso kana 100 followers asati apinda Mosha chiri kufamba nebhora chiri kutoenda nemwana Nigeria chapinda uko manje chiri kudidi manje chine zvitupa pane zvitupa zvake zvatichamupa pamavhiki anotevera waya Mosha chiri kuchimi chiri kusimuka Mosha chiri kuinda hanzi Maimiki Madhumbi diaries Maimiki Madhumbi chinhu chanongondinakidza chinhu chekuti she's not selfish anotsvagira vanhu mabasa plus she's now strong. I think she's now strong mazuva ekutanga ichi akatukwa kana chakanyorwa achitukwa aichema anditika I remember ndichimboona live akachichema achishungurudzwa iko zvino she's now strong manje ndo zvakanakira Facebook anoona so pake panotukwa vanhu papakachi vasingazivi vanhu vanenge vachitukwa chiki iripo manje uri kutosimbisa munhu zvokutodaro Maimiki is now strong
ndochokwadi plus yekutiwo anomirirawo vakadzi vamwe vanoshandawo mudzimba vanenge vasina voice. Anogona kukwana confidence kupinda achikwana achitaura nevarungu achididi. Number 1 ndopeka. Moshandomuda Francis, moshandomuda zvotodaro. Kana pane munhu wandotoda ndimhosva. Pamasocialites ose munhu ari pamwoyo pangu chapo ndimhosva, moshandomuda. Kune zvekunyepedzera. Mhosva ndinotomuda zvotodaro. Handitodi naye mhosva. Ndikatomubona dzimwe nguva chimondo kumweya kutogwaza ndikuzviti ndikakomentawo kube ndangu yotogwa zvonyoshandudzwa. Kasi mweya wangu ndingochitopiswa mufinge nyipo paya. Mhosva ndotomuda zvotodaro. Zvokutodaro. Hanzi Swaga Smelly. Swaga achiri kusimuka. Swaga achiri kusimuka saka tisati yasoona zvakanaka. Swaga achiri kusimuka tichazoona pamberi apo. Munhu akatanga manje Swaga. Saka achiri kumbosimuka. Hanzi kono Lorraine guyo. Lorraine guyo anogoniswa yapakuti akatanga achita skit yake yari agere kumutoma aishanda achiti ndinyengeyo. Akangosimuka sefani. Angosimuka sefani. Hanzi alright. Kwandi analyze co-presenter as well. Alright. Kuda kuti ndi analysis andiselina I'll go there. Lorraine guyo considering history anotaura yekuti mwana ya inherera, and I think she's doing well. She's doing well for herself. One thing I like about her, hana noise street. Hana noise street. Lorraine chiro mukataura mukatula mukadi, Lorraine anongoramba chingori Lorraine. And adzo chimbo anoramba chingori Lorraine. That's one thing I like about her. Hanaona. Zvimwe zvinozotogona nditize zvitogona kuzwa ringa neruvenga ngozara cheka sidaka ina ngata zvoto chibure nesana asana tombochiona chibure chacho andichizivi. Hanaona ndomzivi zvokuita zvichibure. Hanaona. So Lorraine inspire because right now at her age, handika, she's now taking care of brother yake. Handika, she's not taking care of brother yake. At her age, katori right her life, katori bo. Life katori bo. Saka antongoni biwe shira kari kusimuka. Ka biwe shira kari kufamba nebora. Kaya kakatanga manje kapi. Manje ndeke kiwe shira kawe shira senika kakatanga manje kapi. But kari kusimuka, kane confidence and kaka ndoka dira kuti hakana basa nokutuka kana kutaurwa kaya. Biwe shira ana basa nokuti basa kudikana machituka chinongoramba chakatsika chipakati chichinda ende chiri kusimuka achechi yawo the space chiri kuenda chia ana chibaby wonde. Oh, I love ana chibaby wonde. Ndomfarira but achitanga Damascus ake achitanga Damascus ake ndaitomboda kaiteleza SIS MELLY. Ini mesi ndogara ndichitaura wani zvangu ini chichaunda uziva ndikudzi ana chibaby achitanga Damascus ndaitomuona ndichitombotaura nati ana ndawati kudai akawadi kudai ana achida kumboti give up apane paida kugive up achienda kuhararika life yaharare kuzati chibva kubulawayo kana tinozvitaura zviri gwerizvi uchienda kuhararika kune varidziveko zvichitoramba kusimuka akandichi asisinda kudzokera bulawayo ndizvarare zvaramba ndikati ana usadzokere kubulawayo ramba urimo mwarewo uchajaira njumu uchajaira vanhu ramba urimo makoni akazopinda kaana akapinda peji rake rakuti zvino akakanda picha pasina 2 minutes rinenge rava ne4000 akatatarika ana maita aita akaita kana live taita live kwa ana kweka 350 guys ndoda kuza ichona mbeva mari on handisi kumunye mubvunze taita live 350 kwa ana kuya asiko zvino akanda picha rake pasina 10 minutes rinenge maku 2k akasimuka ana ndichimutinirira nguva yaMwari chimwe chine time handika chine time yacho ramba ukatsika unosimuka ana mubvunzei anokudzai chimusimusati unosimuka ana ramba ukamira usadzore tsvimbo ramba uri pakonde ndipapo ramba ukazvichimwira zvauri kuita izvi zvichasimuka akazongosimuka boom uyu aenda anoona saka ndongomufarira hangu ana mwana yapo ndakamona ofuta chitanga anoona hanzi kwamaititi when I look at my titi anditi mandifamba ndodzataura maititi when I look at my titi handika I see a younger version of me truly speaking ndofunga ndakambotozvitaura kudhara ndikaona maititi I see a younger version of myself kudhara ndasingadi kubatirwa that's maititi for you. Maititi is a fighter. Maititi is a fighter. Zvezvimwewo henyu handizivo plus she's a hustler anoona plus pafear she's a hard worker. Zvima weakness munhu usati weaknesses ina handimasivi ndikutaura zvinhu zvandoona zvapaari zvakanakawo anoona she's a hustler, she's a fighter handitika chimwe chinhu ndikamuona ikuweka mchiti pamuromo kutaurisa kudika yanga version of me kuti ndaisingabvumi defeat ndasingabvumi kuti ndorohwa nani anoona ndasingazvibvumi zvoti ndorohwa kurohwa nani ndasingazvibvumi ndikaona maiti yotaura achiita zvangu ndachandobva ndaoma neusika kuti aumana that's me uyo kare kwangu andimashoda. So for that plus pavakatanga
maititi vachitanga-tanga kavo history yavo tichiteerera history yavo vachibuda kumba kwakavaiti vailoja kuya vachishandira vanasutwa hanimaona nepavari truly she has inspired a lot of people. Guys, ngatigwesai zvokuti yeti pasaidi. Truly she has inspired a lot of people, truly speaking. Vanita history yavo kuti vakambobva muyama yavasiwa navabatiti vakazodii vakatambura vakaenda kumapeace job vakadii. Look at where she is right now. Chinasara choka pamberi paMwari. So she has inspired a lot of single women. Vakadzi vadiki vashoma vakawanda vacho vaifunga kuti vasina varume vaifunga kuti ndokupera kweupenyuka. Maititi I think vakataridza vakadzi vakawanda kuti you can do it without a man. You can do it without a man. Because tasai kamida kuona kuti munhu aenda tasai kwaakabva, tasai history yaanogara achitaura. Tasai history yake kwaanenge agara achitaura. Hanomaona, monyazozvitarisa. Munoziva kuti maititi vana maititi navana madhambosi vakauya kumasure kwemamwe masocialites pano. But honai kwavafamba nebhora kwavaenda. Vana maititi namadhambosi vakauya kumasure. Munoziva kuti munhu akatanga paFacebook kuti tingati socialite angari socialite paFacebook. Hanomaona. Facebook socialite wokutanga-tanga. DCC vekuAmerica. Ndio vangari socialite mukadzi wani pano pakatevera zuva. Masocialites akudhara. Isi vana mene takanyuka zuro unoyu. Masocialites akudhara vanhu vavo tu. Ava vakauya kumasure havana madhambosi navaitita. But vakauya vakati boom. Vonai kwava. Chokwadi chakanaka. Achiputsa. The same applies namadhambosi. Madhambosi ndikateerera history yavachitaura kuti ndiri kwakundu mai vangu vachishaika ndikauya kwasisi vangu kuHarare ndikadii andika ukateerera vachitaura history yavo ka nepavaveka unonyasoona ruoko rwaMwari. Ukatisa mapicha avanokanda ka uyezoti saka vaizombozviziva here one day kuti ndichange ndiri apa ka utonyasoona kuti vakafaita kusvika pavasvika. And one thing I love about madhambosi chero mukavukura mukati kudii chero mukati chii iweakness yatinayo isusu vakawanda but chiro ichocho chakagonekwa namadhambosi naLorraine. Nevanutua vakachigona chinhu ichocho chero tikavukura tikati kudicho tikadii havapinduri vanoramba vari zi ungati havana kuchinzwa. Iweakness yatinotadza vanhu vakawanda inotadzisa masocialites akawanda anoitadza weakness iyoyo. Vane weakness iyoyo kuti nechida kuti ndida kutomupindura chete but havazii ungati havapo ungati hamheno ungati havazvioni. Zvagonekwa namadhambosi naLolo izvozvo. Napokelo vari 3 ndo vanhu vakagona izvozvo. Vazhinji vanozvitadza. Munoti pachino umwe here tofunga ndivavo. Shakira ngadivhurire dhoidhoi. Hapana moti. Ndokuva tisikofiya dhoidhoi yauya naye. Hapana chinhu. Handiti. Umwe ndiani? Umwe ndeupi? Umwe ndiani? I think ndiwo aye masocialites. Handiti. Arara, Natasha akarara. Aha. Ngoma ziba. No comment, Sandra. No comment. Asidi kudaro munhu anorwara regai vangotanga vapora first. No comment. Nankoma masiba. Umwe ndiani? Chi masiziva. I have never followed Chi. Ansana mbomfollowa. Ndongomuona kuchidarika ansana mbomfollowa. Chatombomtarisa ndonoti aufa. Ansana mbomfollowa. Yeah. Na Andy Joy. Andy Joy mai vaya vanondisparka vaya vanondi inspire mai vaya vakauya majamaja vana nguva vauya zvokutanga kuvhura peji ravo havana nguva but vasimuka vane consistency
she's very consistent. Vano like content yavo haichinji. Zvemumba, zvekubika, handika nekupota vachidzidzisa. Animaona. Ende vane dzidziso. Vanadzo ukavateerera chaipo vanodzidzisa mai vaya. Saka ndo vamwe vaya kuti aiwa I don't mind watching ye. Vachita malive avo ndiripo ndakatoteerera yeah. I don't mind because ndezoti nditotobvapo ndakatakura zvimwe 2 3 4 joy nyika dzino she's just a free spirit. Joy nyika dzino haana nguva yekuti anotsamwa zvekudaro, she's just a free spirit. Munhu anongo plus she's a hard worker. Joy is a hard worker and she's a free spirit. Joy anopa mazera ake dei vanga vari vamwe iye nobhonika Joy dei anga ari vamwe ka vachitoshandisa makumbo kuita mari paHarare apa munoziva zvekuHarare mini, but she's a hard worker. That one, she's a hard worker. Joy nyika dzino, she's a hard worker. SMC ndiani? Big Sam ndiani ye? Sisimiki. Sisimiki asenda mwenye kuvaongorora zvekudaro. Sisimiki I think vari kungo pana Sisimiki I think panoda kuti vaite strong combination yekuti vanyatso kuita acting yavo zvakasimba vainaye anosimuka. Munhu angakuda kunyatsofamba navo vachivasimudza ndimhosva. Mhosva akabva kurumidza kubva kuCape Town akaenda kuZimbabwe. But so far handina chinhu chakaipa pana mimi chandosiva. She's just munhu ari kutotrayawo kuti asimukewo peji rake rinyatsosimuka riende ukure. I think she's doing well. Matigimu she mukadzi yaya manje ndiye anonzi andigaye. Matigimu andigaye ndosta rake. Hana basa kuti mataura kuti kudii kana kuti Matigimu is Matigimu. And I think comedy yake for age yake atori bosho kudaro. Ngaramba akatsika chepakati anoenda kure Matigimu ya. Chero Yoko, vose na Yoko. Nchamutsvaga Big Sam andimuzivi, nchamutsvaga. Vose na Yoko, good people. Matigimu na Yoko vaive havana kana havana hanzi Keti. Hana. Ketina pana Ketina ndoti kudiko. Ketina is a hustler. Shakari. Ketina is a hustler. Ketina haabvumi defeat. She's a hustler. She's a hard worker. Considering kuti anenge ane vana achiita ma up and down akachidididi ane vana motikari. She's a hard worker. Yeah, that's all what I can say about Ketina. Yeah. And kana ukamubata ari good spirit mweya wamusika mukadambuka mbabvu. But iye pachake Ketina mukamuziva hana mweya wakaipa. Ketina hana mweya utsinye, hana utsinye. Inini ndakataura naKeti kakawanda several times kuseri kuWhatsApp na nhasi totaura hana utsinye Keti. Hana utsinye. Ukaona Keti akutokutsikira mugadheni ndiwa mutsika mugadheni make first. Keti hana utsinye. Utsinye chaiwo chaiwo hana. Tsanokadzi vachiri kukura havasati vave nezvekuita. Hanzi tete vechijandukwa. Wechijandukwa I think ngastike kumakomedi. Muri kuona kuNigeria kune this guy ari kuti chijandukwa ari good, very creative. Anotedzera zvinhu zvinotoka nevanhu vachididi exactly. Tutisha kuti zvinhu zvinombobuda peko zvanenge anozviwane piko anisanenge akaunganidza. Chijandukwa ari good manje. KuNigeria kune munhu Rabeg. Nezvo zvanoita chijandukwa zvokutedzera vanhu vanenge vakapfeka zvinhu zvavachitedzera chidii. Kune mukomana Rabeg anotedzera nestep yaye. Anodaiso anofamba nemuziva mukomana kuti kana munhu achida iye anenge ari paside akapfeka maplastic kana kuti akapfeka zvakada kufanana chidaiso. I think chijandukwa kastika that content I am telling you people will always be there because tichida kungoona kuti supposed ani akapfeka ina zvakamira sei because hana hanyari chijandukwa hanyari. Anomaona hanyari ndo zvandingangotaura izvozvo kana vachichandukisa. Hanzi mai masowe good munhu asana mbona anything in good munhu mai masowe good munhu handi vanokupa varumero. So yeah, I think ndivavo mundopi Andiselina hanzi nditaure zvaAndiselina kwanziri she's like a mother. Chokwadi chakanaka. To me Andiselina is like a mother. She's a straight talker. Vanongokudza kuti gwi votokudza whether vachifara kuti hauna but vanenge vatokudza chokwadi vapedza nazvo. Anomaona. And tindo kumagroup radhivili kuchidiscussa kuti apa tadi kudai tikadai kana zvisingatanongobaya kuti ndatokudza kuti hazviita pa because 1 2 3 things vanotoenda against mese muri 3 vari 1. Andiselina, that's Andiselina for you, but to me she's a mother. Vane ma advices anovaka. She's like, and right now one thing I like about her, she's no longer shaking the zvinhu zvekuma street. Havasisina basa nazvo. Vatoziva kuti ndo game rake iroro. Saka havasina paka takambovashungurudza pati hey Evelyn wadi kumbotirega hanzi dhafu
dhafu munhu bho dhafu makomedi hameno maybe but dhafu munhu angori bho kwandiri dhafu munhu angori bho munhu asina macontroversy dhafu anongozviitira zvinhu zvake haana controversy Tatilicious tamutaura kudhara ani tamutaura Tatilicious kuti ndiye munhu akangwara zvekudaro paFacebook apa nesita basa babai akangwara zvekudaro asana kutenderedzai musoro agokuudzirai nyaya mugofamba nenyaya dzevanhu dzinenge dzisipo dzekunyepa dzanenge azvisonera mabhodhoro ake uye achikuudzai mugofamba nadzo ende anogona convince akati Tatilicious is very convincing anokona mugototi ndizvo kwini vakataura muzonyera mangwana zvisizvo saka ndikwini you are very very intelligent musoro apera kama socialites pachine umwe apera I think zvaita anditika chinda ivasikana vede munobika asi mufunge zvandakudzai about finding something to do anditika finding something to do but there's a bit of truth in what he says Ani P Ani wacho P Hi Evelyn this year Mr. Marzepe is upcoming I think he's okay Sandra mwavandisivini tete children ndete nyika zvitandi children wani avana jambanja pane akambozwa nyama yedu children children avana jambanja children avana jambanja children vagara mubasa sterek zvekudaro havana jambanja nemunhu havana Shema TV ndiye mumwe munhu akura alright tsitsi ndiye munhu akura Shema anga kutosvikanganisa panyaya yekuti anga kuda kupinda mafights aya anoona but kubva paangotanga kumainda business akaita zvekufamba chibiya chibatsira Shema is growing atokura tetilda good munhu tetilda atina chetotaura because havana skandari havana munhu wavanotukana naye hauvaoni mastreets havatorimo mastreets havatotaugirwo futi mastreet handiona havatotaugwa mastreet havatorimo mastreet vanongoita zvekusho kwavo tate Tilda is the longest serving member paFacebook nenyaya kubasa kwavo handimaona saka she has done a lot for people, a lot of good things to people. Hatina mbozwa skandari kana skandari yavo kabisa. Basa ni sine maskandari wobuka. Sine maskandari guys. Tite Tilda bomu manji pa vanhu vese tite Tilda number 1. Koso vamoso tevera wo kana vari pachitera wo sotera masri. But pambera papana tite Tilda. Animaona. Animaona. Jackie Garante munhu ari bo. Asi munhu ari bo Jackie Garante zvekutodaro anongwavha. Jackie mungwavi is a hustler. Animaona mungwavi Jackie. And anogeza. Jackie is beautiful. Affair zvizvo hazvititopokani nazvo. She's very beautiful. I think kubva paakatanga kuti achakomberedza nemasocialites akawanda akawanda achipinda mune zvinhu zvakawanda zvimapeji zvimachichi. I think Jackie is good people, she's doing well. I think chinja ingouraya masocialites akawanda ukakomberedzwa nemasocialites akawanda unoconfusika brain. Saka kubva paatanga kuti oga achita zvinhu zvake ari solo. Hana problem, hana scandal, hana chi, anda tuntoka ari one. Animaona, ndozvandozivawo. Asungoti ihasla. It's true. That's a fact. Saka ndiva vati kune vamwe ndove Facebook. Saka isina kuinda. Saka pane vekuningirikira ere guys vekujobheka varipinda neni mangwana ku Orange Grove. Ndizvo. Orange Grove Midrand, amen. Kuna mukadzi yoya guys kana varipo mondibata katiwane kuinda tisangane kumangwana acho zvezvangona ko tisangana nditi kana varipo madiaries please tisangane aiwa mesizokera kubasa hanzi mabridge chibage cheche ndochifarira mabridge chihasla chiya chikutoita mari cheche vanhu muchingochituka makatarisa kuda chikutoita mari chiya chimunhu chiya chikutoita mari ende chinotonyatsa nodena munhu asina kana kumbotochituka kana kudi kungochitaure sare munhu yekuti mupopote muchitopopota kudaruka muri kunza traffic kwachiri traffic makana matona chakutomaketa mona chiya chakangwara manje chibage chakangwara zvisingaiti chiya so guys ndakwira ndika tobatsana mangwana guys andika bye bye.